Shama. Rumbotendra Funga Zangu Shama. Funga Zego and Shama. Tia Funga Openu Angu Shama and Dino Nitsaka and Funga. Ah, Usa Guy Man Shama. Asutum Huita and Nashama. Sei manheiro, com uma tima nenhica, titiaiwa, gatsangane pano ninjani, sanibonani, dumelang, ahe, bonjo, matira nabudi, nda, jose, niapila, right. Gatsangane pachitongo chizwara nasi,
Andichika Tina Linda auya pano nenyaya yake. Linda was supposed to have come like Linda was supposed to have come like Vicky Apera andichika but aingo tangirwa Linda aingo tangirwa, right guys? So tangoti chi regai nasiwo tiuye timpe mkana ataure nyaya yake tinzo kuti nyaya yake yakamira sei, right? Sema zva ese nyaya dzatinotaura, please guys. Vana Judge Judy mombomira anditika vekutuka mombomira anditika vanoda kutaura zvada kutaura zviri negative mombomira anditika munhu ari kutaura nyaya yake ega. Regai tinzwe munhu achitaura nyaya yake ke ega anditika imimi tenyu kuteerera chete anditi and then panenge pachida kupiwawo mazano mozomupa panenge pachidawo kuti munzwe nyaya yacho kuti ameno mozongonzwa kuti zvinofamba sei anditika saka regai tifonere gesti yedu yezuva ranhasi iuye pano ataure nyaya yake sezvazviri, right? Let's hope volume inonzwika. Okay, this up. Yes, Lind. Uri right here. Mushe kanjani? Right. Linda, tokumbira kuti utiudze kuti une makore mangani, uri kupi, zvakare nyaya yazokusvitsa pano muzuva ranhasi inyaya yei? Okay. Ndine Linda. Ndogara muJoburg. Okay. Ndine ndotena 30 years this year. Okay. Nyaya ndinoza pano sisimeni. Ndivangoti ndinoda kuti like vana ma single mothers andizvo. You single or hausi single? Pandiri pano vana vakusanoisa. Okay, ndiri kuti vana mai tisara sevana. Okay. Okay, nyaya yangu yakamirira dai sisimeni. Ndakazvarirwa Bulawayo. Alright. Mama vangu vaiita nhumbu vachangopedza chikoro. Ndakazvarirwa Bulawayo. Ndazvarirwa Bulawayo. Mama vangu vakazowana munhu akavaroora. Ndandichiri mudiki but ndakazobva pana mama ndaa grade 4. Okay, kuti ndizobva pana mama ndaa grade 4. Murume anga akaroora mama anga asingademwa anga asingandide asingandide kudaro mama wavo vakazvibvumirawo ndipo mama vanditora ndipo vandisa kupi kukwero kwana sekuru vanozvara baba vavo ndingangoti vanechindovire ndivana koko anditi ndobva vandisa ikoko kudaro mama vanongosvika vari munhu wekuti ndirikukusiya ndozoyandotora vana sekuru sezvo vakavanikogara sekuru nagogo they were happy kuti vavigirwa chi at least munhu anokwanisa kuchuma kuti enda unotora mvura enda unoita chakadai nechakadai. Okay, nekuendawo kwetime ndaingotiwo mama vachauya mama havana kumbouya kuzonditora sisimeni. Mama vangasingafoni sekuruwo nagogo vanga vatori vanhu vanga vakura nguva iyoyo ndisiriku yekuti mafoni aripo kuti vangofonawo kuti uri kuchauya here uzotora mwana kana kubvunza kuti mwana ari sei handiti mama vanga vasingazviite izvozvo. Okay, ndakura ndaa grade 7 gogo vakabva vatanga kurwara kudaro gogo tata abva kuti kuti tinonyora hello tata kunonyora gogo vakarwara gogo varwara kudaro zvakatondidisturba chero pakustada well ndina gogo nasekuru ndanichichengetwa zvakanaka handidi kunyepa but izvozvo zvipfungo dzekuti mama mwezva ende kwanaa ndabva kwakwatova nemuna wangu anengozvibvunzo kuti ko mama waiva siri kuuya at least kufona kana kutumira hembe kana anything hapana chavaiita mama nditi and inini nekukura wani ndasingatozive kuti like havanditeti vangu havasiteti vangu I mean handiti but kwandavakura kugweri kwachundura ndanchidaidzwa nechi nesenemu gweri yavo kutaura ndekwachiundura alright wakaisa foni yako pa loudspeaker Nandakuisa pa loudspeaker alright saka
ndichikura kudaro gogombe pavakarwara anditi gogo varwara kudaro gogo vakazoshaya musandanyora ndinachengeta gogo sekuru vavatori munhu angakura munhu angasingachaoni kuona ndinototi gogo vadya gogo vachaisa kuti havana kuzviitira wechi zvese kozi gogo vanga vakura apa uri grade 7 ndandiri grade 7 apa ndakuzonyora gogo vakashaya zvakandidistebha zvisingatomboite saka pakabva pao pakashaya gogo pakabva paorganizwa mwana wa munongoti sekuru vadiki vangu handiti vava vari kune rimwe dhorobha vakati mukadzi wavo ungaite sei ngauye azogara kuno handiti sekuru ava ndivapi sekuru hanzvadzi yamai vako Alright, sekuru, kana chini sekuru, sekuru, urikureva sekuru. Mira, urikureva sekuru, hanzvadzi yamai. Not hanzvadzi yamai. Mwana wasekuru ivava ndokugara navo handiti. Sekuru ava vanga vari related hau namai vako. Vai vari bamini vamama vangu. Munini nababa vavo. Alright. Ndava vaita sei ndava vatumira chii mukadzi kumusha handiti kuti gogo vavigwa hanzi hazvina mukadzi aite sei azogara kumusha nelast bon yavo vanovati mainini kwandiri handiti noti mainini smeli life yanga akaomba handidi kunyepera isekuru havachaona handiti vanga vasingatoone already before gogo vachishaya ndakanyora sismel ndanyora sismel apa akaoma handidi kunyepera izvozvo kuti waiti ukabva kuchikoro instead yekuti uende mumba unoverenga wabva uchiverengerwa kuti unofanirwa kunochera mvura yes majuties anoitiwa nditi but zvazvakaoma sekuru vavasina kana right yekuti apa musadaro apa musadaro and remember sekuru munhu muhombe vava kupfuura kuti murovanhu vaito muchavo cherevo sekuru ndikavaudza kuti gogo vazondidai vazondidai vekuti asiya zvakadaro muzukuru wangu anditi okay ndanyora grade 7 ndavabuda ne 16 units ndabuda ne 16 units kudaro sismeli papa vanzi vanhu vari kutsvaga nzvimbo chichi okay ndandasiyira paipo kuti papa na baba vanozvara mama vangu vanga vari kunze kwenyika saka vaitumira mari pachikoro ipapo pandaidzidza ndaichoita izvozvo tochiva ndiri mulesoni ndaitodaidzwa kunzi linda kune foni wazotaura nasekuru handiti wondiudza sekuru taa ndatumira mari kuna headmaster vaitumira mari kuna mr lof ndatumira mari kuna headmaster ndii ndaitambidzwa mari ndonoudzani ndonopaana sekuru nagogo handiti but takauya gogo ava nekudhorobha mukadzi wasekuru vadiki things change ndo vanga vakutuma mainini kunotora mari saka ndaenda kutsvaga nzvimbo yegrade yefom 1 hanzizvoni vakatanga rimwe yekuti hauna kupasa unozotsvaga sei nzvimbo yefom 1 hauna kupasa sekuru ndobva vati haana kupasa sei akapasa hanzi haana kupasa okay its fine ndanga vakuenda kunotora mari iya yanga ichitumirwa kuti muzukuru aende kuchikoro vavave ani vavava mainini mainini ava pavakabva kudhorobha ravakabva vava kuzoita sekondari taipanwa kuenda sekondari pasame chi pasame school sisimele hana kuenda kugrade kufom 1 ndakanzi hana kupasa ndikanzi achabhadharwa nani ndikanzi mombe dzinofudzwa nani ndiani acharima ndiani achanorinda matomati kune nzvimbo yainzi kumakura onzi ndiani achanodeukuza matomati ndiani achanorinda shiri dzichadye matomati nemaspinachi zvese You are allowed to cry zvako you are allowed to cry because pakandiudza guys she has never told anybody
about this story. Kunze kwemurume wake wana iko zvino. So this is the second time she's narrating the story pano. And saka remember all these years mwana she has been bottling up zvinhu izvi mukati make. Anga akazvichengeta mukati make. Haana munhu waigona kuudza, haana wacho wekuudza, hapana. Vana ava kutamuisa. Saka zvadaro handiti mainini vakaenda vakanowana nzvimbo yave next year January sisimeri ndaimukaba kuseni ndonzi ndivese moto ndise mvura before nichienda kumunda ndaimuka ndovavesera moto mainini ndovaisira mvura ndoenda kumunda ndonorima ndasingazive kurima sisimeri gogo vachiri vapeni ndaitoitya mombe ndonorima ndabva kunorima ndodzoka mombe dzinenge dzimudanga paiteni ndadzoka kunorima ndaifamba kunosiya ndachera mvura ndobva ndaenda kunofudza mombe vamwe vana vari kuchikoro sisinei ndaiti kana vana vava kubuda kuchikoro ndaiwanda manzwa ndichitoona kuti mombe dziri kuenda kuwrong direction but ndaiwanda kuzi ndaisekwa ndaitaurwa zvinhu zvakawanda zvaiitika sisinei ndakaita patient zvo zvekuti ndaivawachira mainini uniform vaizozvi ainyira but zvese ndindaivaitira imi makainzana nemwana wamainini ava namainini ava vavari mainini tasina kuinza kuti vavange vachienda form 1 pagunde vaifanirwa kutanga form 4 indaifanirwa kutanga form 1 vavari mudikiorit sisimeri ndaiti manheru kana pakudyiwa sekupanga vasingaona sekuvaigona kutongopakurirwa maybe nemukwaba pisi one handiti wisiwa nesupu sekuronga vasingaoni indaibvunza kuti hauna kubata mbeva kana kuti hauna kuredza hove ndoti handina sisimeri ndaingopakurirwa sadza ndaimeka sure kuti sadza iroro ndairi vhuva kuita kuti ndairi kanya nesouti ndodya ndonorara vaiti sekuru kana vakapiwa kudya kwemasikati ndiri kumombe vakasakuviga kuti ndakuvigira muzukuru handiti ndaingouya futi ndoita something ndekwazva ndidye nemvura ine soti but ivo vanenge vadya ndichakesa maplete zvese ndavaitira handiti then pavazosvika ithink tatakuna ana towards nguva yange ichifamba nanzi ndinde mumakura ndinorinda kuzi ngimba ichinoita sort of irrigation kurima mavhegi matomato chichi sisimeri ndakaenda ndichiriwo mwana handiti ndaenda kudaro sisimeri kumakura ndakarara vanhu vakaona zvezvo kuti umwari pairrigation umwari pairrigation handiti ndakabatwa nehope sisimeri ndikarara chandanokonzwa ndandakumonererwa sisimeri andakatasa kudai yanga iri shato ndandamonererwa mumbiri wangu wese ndichirwisa pakauya vamwe vanhu vanga vachirindawo kune dzimwemumwandakimagadheni vakandibatsira shato ikabva sisimeri yabva kudaro svika nditsanangurewo gogo kuti gogo handichakwanisa nochoti handisakwanisa asi ndaakutya kozi ndamonerwa neshato hanzi uri kunyepa vanhu vakatouyawo vanhu vakuru vesaidhi rimwe kozi kwakune sabhuku kusaidhi kumakura vakatouyawo vakatsanangurira gogo kuti hazviri dangerous kuti mwana wayo aite so haana kuzvijaira hacho ndakatingatozvizive sisimeri hanzi hai zvine zvokunyepa hapana shato haimbobate munhu yemureketsa sekuru zvakavarwadza manzwa sekuru zvakavarwadza sekuru svika pastage because inini mumba mandairara because before gogo vachisvaya yange rimba hombe yange ne 4 bedrooms ndaira murumu nhangu gogo mavo sekuru mavo nozvazvo vanhu vakura vachicharari musemurumu handiti taiti kana nasekuru takunorara sekuru vaitoita zvozvo ndoti muzukuru zvichaita mwari vachapindira but uchitongoona kuti munhu mukuru ari kurwadziwa sisimeri manzwa chasvika muna December gore rapera Linda haana kuenda kuchikoro sisimeri chero before gore richipera rwizi rwaitikana rwakazara mutora huku vanoruziva hanzi murezu rwakachundura rwaitikana rwakazara runeka bridge kadiki so sisimeri ndaifanira kumuka makuseni hunzi rwizi rwaserera enda unotora mombe ndaipfuura sisimeri ndichitya nokutora mombe kuti ndinorima iva hapana chavaiita most gogwava mainini vaitongovawo angel hapana chavaibata mainini from plate yekugeri yavadya chaiyo
vaiva vasingaigezese manyi okay December sekuru vakatumira mari sekuru vangu vaya vanozoramba munhu wangu ari kunze kwenyika vanga vachigara vachingonditumira mari vatumira mari kudaro yakatumirwa kugweri kutauni anzi uzikuraita seatengerwe hembe tisinei hembe dzakatengwa hembe dzatengwa kudaro maini vakauya vakadzidzisa saizi yavo manzwa yadzadziri hembe dzangu dzechristmas vakadzidzisa saizi yavo maini and now what pick vanga vakadzipika pachristmas inini christmas iyo that was my first christmas isino ndakanzi ndiende kumunda kumombe and wanezatesa kumombe kwashona akuna musikana kune makomana ndakaenda kumombe sisineo ndikapasura the whole day ndiri kumakura kumombe ndadaro ndasvika kumbe sisineo ndakati kamutakura hama dzavo dzadziripo ndotozva kuti varipo vakamwe hama dzavo dzirimo musisimeli diaries ne dziri kutozviziva izvozvi vangara vakandiriminda nyaya yekuti waifila sei okay sisimeli ndakatiwa mutakura nhasi itovaudzako nhasi nyatsotovaudza zvawaifila chaiko chaiko zvazviri chaiko sisimeli ndairwadziwa right now ndirikubvunda ndirikutadza kutauka sisi ndirikubvunda sisimeli ndakaudya mutakura ndaudya mutakura sevakapakurirwa sekuru vakakurwa kudaro vakati handisi kuda kudya panapa kasi papane tivana takawanda tatovhizitira uko kwanditi tatobva imomo machungura mudhuze imomo sekuru akati nditore linda ndisati tinde kubetfom vanhu vandatora sekuru vakabata plate yavo sekuru vakati ndakaguta idya zvemunhu mukuru kuti akaguta adakukutiwo muzukuru adye raisi ndakadya raisi sisineri December yee as after shansa ndamboita kuzikozo vaive like mama vangu so panguva yese mama havapo mama havasikundifonera havasikana kutomboziva kuti mwana aita se anyora grade 7 adyi apeke mama vangu vaive vasina basa nazvo but chimwe chatiripo kazi mama vangu vaindiviga zvazvo kuti vanasekuru vaivabvunza mabrothers avo handiti kuti mwana ari kupiwe chiunza mwana vagara zvakanaka nasekuru nana kugumana agara zvakanaka nditi okay January yechitu yacho ndandafunira kuenda form 2 handiti ndandaneta sisinei ndandakunga kuzviuraya panguva iyoyo ndikaudza sekuru ndandangogara ndichikungaudza sekuru kuti hazvina ndisevere gogo kusindanetsa izvozvo sekuru sekuru zvaiva rwadza manzi sekuru vangu vaigara vakachema sekuru vaigara vakachema nguva iyoyo saa vaive nechanzo yekuti ndaenda kugunde all the way sisimeli vanoiziva nzvimbo iyi vakaiziva ndaenda kugunde ndichipusha bhara rine 50 kg maybe negokoko 50 kg negoko kwandiri ndaitoita kusevenzisa long way sisinewe kuti ndisapfuure nepachikoro pamberi pechikoro kozi chikoro chachona gunde primary nesecondary zvakatarisana ndaitoita kutenderera kuti vana vechikoro vasandione sisineri ndoenda kuchigari saapa ndaindozvigura nguva dzakareba sekuru vairuka magota izvi zvekusungisa mombe think mozviziva saka sekuru ehena sekuru vaindipa mari unzi utenge chaunotenga udye ikoko usatomboye nacho kuno ende usatombotaridzire kuti wadya manzwa vaindida sekuru atoti sekuru chono ndikatenga kadrinka unonzi usauya nako kumba idya ikoko saka indakasvika pataime yekuti mari yaya ndaipiwa nasekuru ndaichengeta nhasi kachadye ndaichengeta okay zvadaro ndopana vakazoudza sekuru kuti ndaneta ndakuda kuzviuraya ndikatisauka mari kakuva ndanchingochengeta kaita sekawandirira handiti ndikambofunga kuti vanotsvodza mabasa mahouse girl vanhu vakaita sei okay ndoba ndaudza sekuru ndangomuka ndakatoa ndavaudza manheru sekuru vanguti achitaura ndikavaudza manheru ndikati sekuru indakufunga kuenda kozi mwe wekuzviuraya chaiwo uri pandiri and vaitozviona sekuru ndika sekuru ndafunga kuenda handisiuzivo ndirikuenda kupi but nzvimbo yandichaenda ikwekwe sekuru vaita zvazvo kurwadziwa asi vakati kwandiri enda asi midzimu yangu ichange imhewe ndakaenda sisimei ndakabuda makuseni kuma5 ndanga takuoneka bhegi kandandinako kane zvijaketi noti hembe
Kwa pano mna nashu ndite ngira hemba, ndite, hembe zia za December, zaka pekwa nandi na maini. Ndala jamba friends. Paku jamba friends kwa ndaka ita boyfriend ya maini ya randi wana. Bandaka wa muna akamanya, sisine ila ndite, jojo uti, sekunda tuwa uzoti ndaenda, ndaenda. Ndini uyu, ndiri mwa nao sisine, ndaka farm, ndaka ita kukubundi. Pa shopping center ya chona, ndashuke kukwone kwa wano wangwe wana ndite. Kutokanga no sisimeji, chosa kachibegi pasi, kutanga utamba na yangu anakwezi pachi gayo, pane tuma shops. Zora kudoka kudara, ini na hakuna wananjiza wananjinda, endeva na wanatu wanatu wanajitamba wanachosa izangu, atisiku ziwa utiji, ini na atiza na kumumba. Ndoka nisho se, tichulitaka mira, doka nika wana boyfriend ya mainini ya ilipa makosa. Sisimeni nangu nunga pikiwa nda kamanya. Old from Gundi nda kano shika ku uchenda kunana kunana sundula. Pane rugisi soru nda kana nese mabaza nubo kuwela ndidi. Pane bridge. Kwa doka sisimeni. Anaupo vane choice. Nda uenda pasto bridge papo. Neka beki kangu. Nda rara sisimeni. Nda rara kudaru. Makuseni. Najuzo mutwane wakume maimpostori. Pati hawakara riri ya papano chikisa kwezi kwa ninyo kaya nga ikarara pai. Pasa itipako. Anoto kofu nduka sismeli. Jezo uti sometimes unoshirama didi. Kujiche ichero chaitika ndi chocho. Sismeli ndo vanda punza na maire kwa wakara rachichi na ungu kumpoma excuse. Nga danda njenda papi. Danjenda hapa njeta ure sara jina. Saka nyoka. Saka nyoka yanga kara pasa itipako hapa. Maya wa waka yuona yanga iripo. Waka yuona. Ikasa indepi. Kwa ndaka anzi ya nangu disappear. Chero kwa ndaka nyepa iku kwenchita. Ah danji tu inda pamba hapo. Kwa zi anga richi. Angari mzukuru wichi. Pamba pandaka kura pana sekura ndidi. Datu nyepa. Ndikata danji enda hapo. Ndikapucha se. Ndikambu njizorore. Maya wangu wari mpostori. Mzukuru we pamba pandaka kura wipapo mpostori wa ndidi. Bati vanu vanga vachitika kuku. Ndakato shika hoi umailandu. Bato sana kutu mwano yanga karara pati. Paruizi papa nochikisa papa tono ninyo kapasa itipake. Maititi vaya laka funduka. Bati itashosho tindi funza uti kuchii wabiri kubachichi. Bati iyo situation vanga vachizia. Ugara kwa mkwisa apana mwini sisime nanga singa zili. Chungu la ipo pepanda igara sisme ndaitika na njifamba wa na indi feed muza anjo iti mwenye sani katiko kufila so mwepu nzila titi uwe semu nusinzi koko wakashaya na ituja joto mzili wa titi kuzazo jika aazo ita se inda iti wa titi ni wanu waka wanja ok ndia shika kuya kwa yanzi na mai titi nini ndi nga kukamchila ndoku pako jika asikuti ndi kuchengeta ashiite kuzo mwuzi wati koko wano tauris. Suda ndineta ni nagogozo ya pana pogozo chini ndi ndaita utitese utisa nditi. Na yatu ono uti kwezi family yesi anga ichimu uchika murora wa sekurie. Vanga wachimu uchika koko. Beba yaba na yata ok it's fine. Ndinema hanti na yagabu inda kukweko. Uli inda kukweko kuna nindi gati ndoshka ndichuona ndofama nchaga basa mziba. Wala ndirekeza sisimili ndi gabu ndekitapa gete ni murumu wawo. Ndakuda ndakafamba so. Nchungu famba yosho utu ningu ichipa buchi nipa lipa kuiku ya nimozo umeru zeba unuku na kuhaika moja. Nufarandi tevera. Na natu famba like no uka distance kari ya fundu. Nufarandi tevera mrumene mkazari mnewe baki njima waburuga. Mwati ah Linda. Mwati togira kumba. Katogira kumba. Nsinda kuanda basi. Asibasa na shuna mpostori. Sayo wanga wani mpostori anditi. Uchakwa nisairechi mpunyo mpostori. Kwezi sisu kumbateri maru. Chawanda kuru sana sikuru na kukwe papa nga shika maru manjiti. Chero mama upla wayo muru vanga vare muru. Ndikati chero ndoita se chero ndawa nabasa. Apano mbuita wanzo ok. Tafutufuna ya mkazo wa chutona. Nibatafuna ya mkazo wa juna angaru kukwe kwa njiti. Bati tijito shika angaru mkazo mpurisa. Takatu mtato ba kukwe kwa chenda upindula police station. I think itashika upindula police station. Mwezo kutanga sisimili junjwa aji nyingi shirinani. But my other chaniti kwa mchukuti uya ama yangu maititi aga wata information yisi upenyo wangu andidi. I think aga tora advantage sisimili. Sisimili ndai roo wana maila ya nchivashantila manzo.
Ndine mamake kumusana kwangu. Ndero wane mkoti. Sisneli. Na iti ndikabuda ndo kangana duku. Ndende sawa na usko. Ndikabuda ndo kangana duku. Ifu wari ipo wala garapa bindula baiteni ne. Banu njisi wa sisneli. Nda iti sometimes gana njichuwa. Nda ito chemba. Shosho utu unu chemba. Umbu tiza. Tari garapa plate. Umbu tiza. Umbu luka pasi. Nduchaye uti bindula ndizi. Iba kuna kumu kwa ndiga enda ndidi. Ndo zokera mumba. Why one would have smoked a two sisters in the row? Why one would have got some plates watch and they rover? Then if I've been doing a part of the Terry, Mamma Vage, sisters, my mother, she can get dig. Nagatica, sisters, and the Itaka chief, I should do, I think I'm getting my bed, Mangan. 9 or 10, but my rape, sisters, but I'm easy up in the police station. Sisters, in 6 months, London. In 6 months, Kwase kuru wako kuchundura uko. Avana wana utombure. Sekuru wanga watu rimunu. Sekuru anjiwa plenu. Sekuru wanga watu rimunu. Asinga oni. Ewa, tutolewele. Tutolewele. Duku bunzati. Kwase kuru kwa wakanga wabwa. Kwa ndoku sinia avampuya wa. Ndwa sinambo vila. Waka ripoto wakutu mwana anchia mwoni. Apana wana utombure ripoto. Apana utombure ripoto wakutu mwana anchia mwoni. Ok. Nda zogera kwa maya tiziku ya njina chushoking. Chwa mtu ndava ito nda itira wandidi. But still wakati njino chika kuchenge. Apana mbuita ma days. Ndovanzi nda kwa nda basa blawayo. Chese cha achibuda I was grateful sisneb. Kwa nda anchiwa understand utava asku njidi zinga njidi. Ok. Ndavandapa. Naenda blawayo kuya. Ndaka shika blawayo. Ndaka shanda. Ndashanda mchavalali. Ndashanda sisneb. Nasha ndra muna angani mwe ongo wakanaka andi nubu nyeba na yon futu wangu wari mapostore. Bade mkazi zojo na ayo ndi da singa ite. Tu sende ita alandi zosira uchikoro ndi nga ita form 1, form 2, form 3. Nda gai peza. Nda peza. Ndupa ya baba kani etana ni murume. Ndupa ba separate. Ba separate ni murume anzisho. Imi alandi vunza utu ndeta se ndabu siya. Ndeta se inu chukati utu ndisara ni mune uchiru nisi smeli nda anchichika. Andidi. Ndiyata ashiti. Jule ndi chese ndi chakiri mwebasa. O ndi zukiru kwa maititi. Andi. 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 Andi.
anditi kuhama kwavo tikabatanga tikabatenda kupi kukulumani kwanga achiti anikasvika kukulumani ndoresa kamari kakukozi anga ari munhu anga ane zvima batini ne wana anga ari ana spateneni two anga ane mashops kwana mupedza namo okay ndobvati aha ndichinogarwa chagara mukulumani kana ndakuenda unongoti maybe ningoitawo plan imboita uchitipo kazitara mbuya tisedzichiva bugula veutsinya Mbuya vautsinya apa Ah vatorina kana Facebook apa Okay ndipo vatokura kura Vovazokura manje asi vana vavo zve vana vavo hapana we Vakura sisimeli ndataura na sekuru before ndichuya kwazi arivo mwana womukomana ati hai usataura All right Okay saka zvadaro sisimeli ndakaenda kukurumani na mai vaya ndidi but muchavadana mudanda chova ne best friend yangu best friend yangu yakango understand the situation because baba vake vakashaya mama vake vanga vari kuno kusouth iye anga achitogara nebrother yake vachichengetera imba yavo handiti okay ndaenda ikoko ndaenda ikoko takagara paiyaya time yekuti panolainirwa upfu tichilainira upfu mama vangu ari mublawayo but inini kwatakazvarwa takakazvarwa kusizinda handiti but ndiri kukubwero ikoko vakusati vashaya takanzwa kuti mama vatenga imba but ndasingazivi kuti vatenga kupi Okay, tiri kukulumana ikoko takatienda pachi pane imwe shopu tichinonainira upfu handiti namai avo tichitokudaro ndobvandanza varume vachitaura chi sema e look guys can you please go there go and play that side please hambani ndodlalela lene please niyalicela okay tiri palaini paya ndakanzwa vanhu vachingotaura senemu senemu yamama wangu senemu yana mama wangu handiti ndobvunza mama avo handisina avavo nokundichengeta vachakanaka handiti anzi ah vaaga vaapproach usatye vandato vaapproach ndikati seneni ndanhonisana seneni yakadai yakadai munobva kuti vakandiudza handiti ndobva ndavabvunza ndikati mwana wavonyi munomuziva here anziri tomuziva ndikati first born hanzi tomuziva ndobva ndati ndini sisimeri takachema nana sekuru vangu vangave sekuru vangu neshamwari dzavo vakachema sekuru kuchema kwekuti kutoshaya control anzi uri kutsvage ipano ndakava ndandishanda ndaperwa nebasa saka ndichichengetana namaya namaya ndobva vatotanga wekutodzanangurawo saa zvazoitika soso vadivosa nemurume but ivostim vari kuenda kupi kumasvingo kumusha kwavo handiti kwezimblawayo hakuna hama dzavo sekuru vakatoti ko anotambura sei mama vake varipo handiti mama wangu angazagari kure repata achiri sisimeri vakasina gari kuri takabva sisimeri ndibataenda kuna mama mama wekuti varatidze kufara kuti mwana wangu auya sisimeri ka havana mama wangu uri kuchigara mubamba avo makanaka nevari vanhu vanga vane zvinhu zvavo sisimeri vandinawo vangu varipowo vatovawo three vakura kosisi mwana wavazodai makadai makadai hanzi hapana munhu akagondiudza but iwewo ezemadha andagoshwarwa kuti uende okay ndobvawo sekuru vachoti kuti mama vavo vachikuchengeta zvichaite zvino vanozogara kubva namama vako handiti asi kana zvanetsa utevere kuwange kusikuru vangu vanga vatori besti voku vaa vari besti kuwange handiti ndatoinotorawo chimabhegi kwangu mama vaivaya vatofara kuti itisoona chi vaona mama vako ndakutosununguka bcause anga tori munhu anga atori waridhi zve akatombondiopa kuti handitese kumasvino sisimeri ndakaenda kwamama ndikanogara kwamama ndagara kwamama ithink ndakagara less than a month sisimeni life yange iripo ndeyekuti handina kukutsvaga manzo ndo life yange iripo then pakazoitika ivo stepfather vangu vanga vasingatonditaudze totali vaiti vakandiwana ndakagara mucouch handiti vaitoprefera kunogara kugarden kana kunogara mubedroom votodaidza mama votonzwa kutoti mumba ingati mutorineka kunetsana netsana okay kumasiblings angu uyo anonditevera ndowa 94
anga nini attitude since it's no longer isinga ichi manzo. Then one day ndachimuka na sense sino anga jera basara angu roku driver mota yangu ndokuva neni. Ndachimuka sisimili nchikila vakarara. Cause it was one day and I think it was Saturday. Ndakadonhe dzakapi kafa. Sisimili ndakatukwa manzo. Anzi zvona anzi ndinombudaidza iwe ndauya pano sizoti kude ndimamba vangwa. Anzi ngandifunga kuenda. Munongo yanomutera akabvabuda akaenda kumusikira matachirara. Akaenotegyangwa akati chatati chakana yako hapi. Mina wangu. Kuti tata uchakana yako sisi uhapi. Mama wangu akati uri munhu kuti makakambi vene asina kuthula naikaya. Kuti havana pisi ngaende. Sisimeni ndakabuda. Mama vaya vadzokera kumasvingo. Ndakaenda kune shamwari yangu. Unfortunately shamwari yangu yakazoshaya. Anonzi Sikanyezichi. Ndakaedzokera kuchabandana kuye kwandaishanda. Akati aina handimbokurasi kuzi situation yako ndoiziva. Handimbokurasi. Sisimeni ndakagara. To the extent yekuti Sika mama vake vanozoti ah Sika sezvo wakura zvinoanite seuye kusouth handiti. Kuti aende kusouth andisiye zvasingaite. Apa hatina mari handina paspoti sisimeni. Sisimeni ndakatanga kunhonga magaba nesimbi. Ndakamuudza shamwari yangu kuti ndoda kuenda ene mama vakangotori munhu wekuti huya naye ndichakutsvagira ibasa. But mari yangu isipo sisimeni. Ndakanhonga magaba I think 1 month. Remember 1 month, 2 or 3 weeks sisimeni ndainhonga simbi. Zvezvokuti the whole day zuva richipisa ndaibva from Chabalala. Ndoenda ezibhutukutini lee enokuze nenkulumani ndichinhonga simbi sisimeni. Until ndareiza mari shamwari yangu ikati pawareiza apa ndinokubatsira handi. Sekuru vaya nekuhwange vanga vachitopusha munhu anondida but problem yanga iri mhamba nditi. Sekuru vakuhwange vanga vari bhizi vachifona huya kunoku huya kunoku. Neinoona ndakutoona kuti ndiende kunana sekuru ndiri munhu ajaira kushandira nditi. Wai ndisiri kusimudzira upenyu hwangu ndaona munhu anoti huya kusouth africa. Sekuru vakati fine, can I decide on that? Hello? Hello, hey, tu kunzwa? Sisne? Tiripo? Linda? Okay, near you, yes, I'm okay, I drop. Alright. No, I drop, I'm going to pass and I was waiting to be passed by. Okay, sisne, shada around it. Ndakaenda kusouth. Takasvikira munzvimbo mandiri kugara right now. Okay, mama vake vakandida sisimeni. Sika was an angel yakatumwa naMwari. Handina kumbopedza kana madays. Ndanichoti kuna mama vake ndikutoda chero basa remachichi handinora ndajaira. Mama kaita boda jumping. Takaita boda jumpa. Shamwari yangu inge ine passport but akati hazviite kuti uite boda jumpa indisipo. Kozi iye story kadzemanana malaita chichi anga achidziziva. Inini kwakuri munyama. Kuve kumunyama sisimeni aiko hapana chandanchiona chana achiziva. Takaita boda jumpa redu zvakanaka tikasvika vaka mama vake vakava munhu anotishongedza sisimeni chitengerwa hembe. I think after 3 weeks, another 3 weeks ago, the bachua nira basa mu restaurant. Sisimeni ndakashanda mu restaurant, zvekuti ndinishungudze kuti ndive michangu, ndipedze form 4. Form 4 ndakamupedzera muno mu South Africa. Ndakabvisa ku Cambridge, pandogara kune chikoro chinonzi Cambridge chekumusha. Ndokwandakaenda ndikanoita sendi ndapedza form 4 yangu. Okay, pakushanda pakadaro sisimeni stepfather vangu vakashaya. Sisimeni ndakaenda zvozvokuti noendawo kuti neuno atenda nditi kuda kuti ndiradzema mashungu wokutiwo ndokudai ndaitobvunza kuti ndiani ari kudei ndambova nebasa ndaningoriwo paside vanasekuru vangu from zeezi vakatonetsana namama vangu zvozvokutonetsana zvezvokuti wai wakachinyepera kuti mwana akagara zvakanaka vakatoi mama vavatoshaya pane vamwe vanana sekuru vangu vasingataudzane navo handiti okay ndadzoka kusouth neniwo ndoda kuziva sisimeli kuti ndinobva kupi handiti bcause ndaingodaidzwa nesenemu ndingodaidzwa nemutupo
just was my jo. Okay. Mamma Rara, that was his name in the end of the motion. I was on my restaurant, and I was a job of computer like leave. Penalty in the was that Panama Maria would have done a cheer, did it? Mamma Rara and the Bandas and Roma, most Babon, and Tiani, so, and the hundreds of Babon and the Bong Cholocho. At the end of Cholocho, Chagaman, and the smart. Guys, please, hello. And the end of Cholocho, Chagaman, and the smart. And this is the Cholocho, his name. Okay, now the one and a secret, and the Jonichi Babon, and the smart one is wrong, Cholocho. And
Ndaenda ndikanondisvikisa pamba ndakaona pana kugona sekuru baba vangu vanga vashaya. Sisimiri izvozvo kuti aubvunze iwewe wega kuti ifamily yangu here mafananiro andakaitana natete vangu so. Aubvunze sisimiri. Ndakaudzwa kuti ah baba vangu vanga vashaya vava nemwana 1 iyeye ndiwe wega handiri. Okay, kana vane mufaro sisimeli tora dzoti imba baba vangu kuchorocho kwakayakiwa sisimeli panzvimbo pachona ingati pandoita zvaya like icompetition yekuvaka pandori nejura autonzi ai ndoimba yani yababa vako saka baba vako sezvangu asina chi ino ino get hate move away from there hela yo mwana otonzi ah imba inde yako baba vangu vangu vane mombe sisimeli munhu angakanyanya kufara ndigogo nasekuru vanozvara baba vangu handiti takashaya sekuru vanhu vanga vakuru vakashaya sekuru handa kuenda kufunara kwaazoshaya gogo ndopandanoita sei pandakaenda pakushaya kwagogo zvinhu zvakawanda zvakatanga kusheyiwa sisinei nonzi apai paunenge wafara handifariri pfuma kwezi haisi yangu handiti handina kuishandira but unenge wangofara kuti atleast ndine something chababa vangu. Okay, gogo pavakashaya sisimeli ah panotanga manje kuva nemutauro wemombe. Mombe wangatopiwa wangatopiwa here mombe wangatopiwa here mombe kutaura vako ndandatopiwa ndandatopiwa vatobvumirana nabamiri panoenda bamiri nanatete nanabamukuru handiti vatobvuma kutoti hazvese zvinoenda kunani kuna mwana wako kwezi ndiye ndini ndega handiti okay ndadzoka kunotsauri machi akava nemutauro wemombe ndopandakazosenderwa meseji nani nabamini handizvoni ukaqhubeka ufunana nezinkomo nawe uzolandela zvozvo kuti ukakontinue uchida chimombe idzi neuchecha sei uchafa saa munhu ane baba vangu amai vangu ndisekuru vangu vaya ndobandasendera sekuru chi meseji handiti sekuru ndakanga vafuwagera meseji iyoyo sekuru vakati puma kuko uchafa kuda kwazviri hauna kuzvishandira here uchingove grateful kuti waona pakaradzikwa chi baba vako handiti ndaramo esesimeli varimo family vachona muno South Africa vanodriva mota vari richi but handina one wekuti ndinochema ndichiti tete kana ndinochema ndichiti ani handina sisimeli okay ndandasiva pekuti mumwe wangu akauya kusouth ndakafonerwa ndanchingoshanda mumarestaurant ndagara nemurume wangu ndakafonerwa handizvoni tina rashio kunoku kana usina kuuya tomuteesera manigeria ndakasiya zvese zvavaindisa mama vachiri vapenya baba vavo handiti takasangasamaa nemurume wangu ndikamhanya tikamhanya tikanomutora tanomutora by then wotasatane zvinhu kwezi ndanichiri kuchikoro pane chii pane zvandanichiita handiti ena okay ndofanaro sisimeli ndoba ndatanomutora rashel tachigara muka one room sisimeli woziva zvemuno musouth kuti one room yachona inenge isitori hombe ah murume wangu akati hazviite kuti tishare room iyi ngatisanganisire chimainini anoshera space handiti takatosanganisa kuti wanoshera chi anoshera space pamablanket ndamubvisira hembe dzangu dzese ndobva tamutengera nesponji ndobva ndamuwanira chii panzvimbo pandogara sisimeri pandakasvika 2007 handisani ndambobuda saka vanhu vakawanda vanotondiziva tadaro ndikatya kudya saite se hatina mari kudya unenge uchiwo uchidya kosplit rachona rari padhuze neyeyekanditi unoo uchidya kudya kana uchisvuta zvinhu unouya handiti ndobva ndaita sei ndamuwanira basa pane mamwe mapfula iye yauya pauri akanga mazvaipita mai vachiri vapenyu bulawayo sisimeri tasatambotaura chero ipo paka ndaguma kumuona munini wangu pakashaya mama ipapo pandainzi handisi first born ndopandakaguma kumuona ndakakanganwa zvesesimisimeri vati andibhondewo nevanina vangu handiti kuzibaba kuna baba ndiri ndega handiti okay sisimeri tagara tagara kudaro without after 1 month rashe wachiuya kumba anga ari munhu wekuti muzva kuti kana mabika modya handiti aukesawo maplates uenda kuchirwa kachena rashe aidya akabata foni sisimeri taipedza kudya ndotora maplates ndomagesi rashe angori bhizi nefoni achiseka saa zvimwe zvinhu unoziva kuti kana une nino wako hazviite kuti ungomutsiura pamberi pemurume wako handiti
Varkubunda tira shindiani, mira. Varkubunda tira shindiani, murashimuni ina wake, stepsister yake imana. Inawe yanga kazi yaka zita festi boni kwa mai. Kublawa ya kwa waka rogwa kuya, kwa imbata rafu kuya. Mutikana uku mtorra begi rake, haka kanda panza. Ningu na wafaka mtorra begi, haka kanda panza. Kuti muda pano, iba pano, ndiye rashu. Anga ari kuwange kuna sekuru
tafunda mapurisa tafunda tarada yachakada ndiba vamisa kuti passport hana passport ini nyaya iyi ini nyaya I think ndaramboitisa ku problem madzimai kumbira ma advice tisinei akasungwa asungwa kudaro isati toita dhiri nemapurisa mapurisa akati sakaiwo sugesta toita sei tokuvharira munda for 6 months or tokudeport unoona zvaunoita iye angitokumbira kuti sisiprizi ndomunditaurirwa neshamwari dzako kwadzaitoziva ndine vamwe vakadzi mapurisa shamwari dzavo ndomundinonditaurire chichini kati no hazviiti saka the best thing kutaura kwandichaita zvino chii udzokere kumusha handiri kakudzokera kumusha kwanoita takati kuti andire kudipota hazviite sisimeni ndaiti aita zvazvokwira veni maybe nobva pano ichida kumbumalanga kuti anosvika kugate bridge ndikati uchisvika pagate bridge ukwire bravo uchakubhadhara kunani kuna bravo unenge sho kuti bravo unomuona ndokuenda kwake kwakaita sisimeni so today atitauri sisimeni nevanina vangu kazi ndiri mutorwa and vakuyamukela like ndakazviasepta kuti havasi vanina vangu Rachel ari muno mujobeki kati ndikakudza kuti ndinosera nezvino kundakaudza kuti ari kurwara bati andikwanise kunomuona sisimeni ndinorwadziwa sisimeni wai ndichidhizevha upenyu hwakadai kuzi munhu akatokanganisa vanunina vangu kuti mama kuzi mama vaitoratidza zvezvo kutoti nyamuzonda nomutwana vaishotaura infront of vana sisimeni ndo mistake yakaita mama vangu iyoyo then when it comes kuti tidzokere kugwera sisimeni ndiri kurota like aupere mwedzi kwesekuru vangu vasingaoni vaya vaya vakashaya aupere mwedzi sisimeri ndovarota vachiti wandirasa wai kundirasa usingaonzona pandakarara kuti ndiende kuti ndingoenda sisimeri noti kuti handina mari kuti ndimbobva pano nditi ndiende kugweruka handidzoke ndokwanisa kusungwa handidzoke sisimeri kozi pfungwa dzangu dzandinadzo nzekuti ndikabva pano kuti ndiende straight away ndinovauraya ndopfungwa dzandinadzo ndopfungwa dzandinadzo sisimeri kuti ndingosvika kugweri ndovauraya ndova futi nepfungwa dzimwe dzokuti okay ndiende ndinojamba fence ndingoenda kumakuva ndinoona makuva ndozvibudira hangu ndinopfungwa yandinayo but kuti ndingoti ndoenda kugweru straight handifunge kuti ndodzoka bheke kumhuri yangu sisimeni noti kuti ndine enga handina enga ndiri munhu anogara akasonokukawo ndiri anotogara akafara but ndinongoti sometimes zvikauya sisimeni ndokwanisa kutotanga kuchema chero ndiri kubasa chaiko kutanga kutochema pamberi pevanhu zvikangondibata panonomoreka vision kayake kuuya ndichitapudzwa ndichidzipwa nenyoka pakangouya tete sisimeri ndinochema zvazvokuti kuti vakawanda vari kubasa vatojaira ndamboendeswa makanseling sisimeri hapana chiri kuchinja handikwanisi kuregerera ndokazvo kuti kuregerera kwangu chaizvo like to be honest zviri mumwoyo mangu kuregerera kwangu kuvauraya kana kuti ndizvo kuti nhasi vafa ndokurekera kwatingaita without that saka munin'ina wako uyu rashi uyu zvaari muarea imwe chete newe kujobhek ikoko munombosangana here tasangana that was February this year tasangana antumhore sesisinei makasangana pai no akangodarika ndatomutarisa ndikamuignore akadaidza mwana wangu mwana wangu kangati don't talk to strangers cause mwana wangu by then rasho kaakabva mwana wangu kangatori mudiki ndatomudaidza nezita mwana wangu ndobva achoka akati don't talk to strangers pandandisina hangu kumuudza ndiri achogara takangomuudza kuti you don't talk to strangers ndozvaka togara takamuudza saka madarisikana uda musina kutaudzana ana kana kuzombotiraya kana kuita kondakti yekufonawo kana kuti kungoti atadze kuti arwadziwa nekusamhurisana kwamaita kana chii apana apana sisimeri apana kwezvo zvaakakwanisa kuti aite I think 2018 I posta mafotos angu sisimeri lese ndaposta foto ndakapika maybe bumshot kufacebook kana chii handiri airitora
oruisa kufacebook kwake uti nimnandi if ufuna one round please call me. Oh kuti angori makhocha ndozvaiita sisinei saka ndadapa ndakatoita pandoni munhu akandifonera akandiudza cheka chi Facebook yemunhu wako pana cheka Facebook yake ndopana kanonzi akavatonyorwa zvakadai ndiva ndiita se ndatoya nditaure naye handiti anoti ignore pamessenger sisinei ndobva ndakafonera mapurisa shamwari dzangu ndobva ndavapa Facebook yake ndobva vamutresa akaunti yake ndobva vamutresa vakamuudza hanzi tiri kukuziva pauri soro panzvimbo pakadai pakadai tikuya kuzokusunga kana usi kustopa zvauri kuita akanongotora maours ndobva adilita mafotos angu akapedza kozi vana sekuru wokumusha ndakatoita zvaizvo mascreenshot pamafotos nezvaanga anyora chitumira sekuru kumusha sekuru akatomufonera vatori munhu wekutoti zvekuti rashero nhasi chero akarwara hakuna kwanoenda sisinei kokazana sekuru akatomuudza kuti hatitode munhu hatiri nebehavior akadai zvino anoende kumusha kunyu kugoi ndobva adilita mafotos angu ndozvaakangoita izvozvo 2019 then this year ndopatakasangana nafebruary but ndinobvunza kukozi pana mai nini vanokozi family yekwana mama wangu vavari vakawanda pana mai nini vanogara kune rimwe lokishini nemujobek ndovanitombondiudza kuti a vashe vari kurwara chichi ari pachirongwa chichi but ndovahana atongoudza kuti kozi munhu wava futi ane that thing yekuti akandiudza something ndivamupindura in other way anokwanisa kuti audze rashel tozoita futi sokunonzi inini maybe ndiri after life yake kana chisi sinei murikuona kozi mwaicha ari kurwara pavana vese 5 hapana mwana ari kugara nemwana 1 chete saambova vachiti hey ari concern kuti titesei ndikati aina handisi kuda kuva chii kuva involved kozi ndimutorwa kuva muwana wacho varipi uri vana vanhu varashel anozvara chisi ozvara chisi unotonzwa mainini vakufonera kanati vakukufowadhera machatsi kuti hanzi kune mwana kupi kupi ari kurwara chichi cause iye namainini vanowirirana saka uyimukomana yekubva zvakangodhipotiwa haana kuzombokana kukusendera meseji kana kudikana nikisi to be honest akasenda kozi vana sekuru vakati before uchipfuura uchienda kwaunogara ikoko kozi hanzi ari kugara kukwinisi kumusha before uchienda kwaunogara chokumbira utoite sei ukumbire ruregerero cause munhu akatora mari yake akakuisa muupenyu hwake waakuda kumuuraya akandisendera meseji ndikavaudza vana sekuru kuti thank you so much ndo appreciate chi zvamandiitira but handikwanisi kumupindura saka iko iwewe saka nyaya yekuti inyaya yekuti wakazororwa zvakanaka semunhu akazozviendesa kuchikoro wave muno musouth africa ukatsvaga mari yakoshanda ukazviindira sa kuchikoro iko zvinova kushandira saka ndo dambudziko riripo iroro ndogodo riripo rekuti ungadai makafanana uchingozvarawo uchisiya ndo riripo kozi hanzi pameseji papanonzi wai iye akaroorwa wai achishanda futi kushanda kwandakaita sisimeri I think vanhu chatitofanirwa kuzivani god's time is always the best sisimeri kozi ndikakudza kuti ndaishanda marestaurant manga ndakaonerwa nabasa namamasca ndakaita regular customer yangu sisimeri murestaurant manga ndaishanda to this day ndekuti regular akandifarira akanditi wakapedza chii ndikamudza ani ndakapedzera form four muno ndaangoenda form four muno muchete 1 year ukaita ipi kosi kozi ndakaita it ndikati ndakaita it munhu akandifarira sisimeri zvaizvo kuti it kana achiona restaurant aichofona kuti tirikusvika nguva dzakadai ndanda kutomugadzirira tepu handiditi pane ma1000 randi ndiye murungu akangitora yandisisa kuchikoro chandakaita che4 years ndiye murungu kozi parakandibvisa murestaurant ndanda kushanda pacompany park as a receptionist but ndichienda kuchikoro for 4 years sisimeri nhasi ndiye murungu wandiri kushandira ndiye wandotwa tichero ndikanzi nhasi mawana ndakafapa mukatanga kufonera iye nemurume wangu muno musaudi ndovanhu vanomhanya sisimeri she changed my life sisimeri kutambura kwese kwandakaita nezvandiri nhasi vakawanda sisimeri ndinosangana navo ndondibvunza kuti ndiwe uyauya ndiwe kutoita zvekutya vamwe vanotondibvunza pafacebook kuti wakasvika sei apa wakaita sei apa sisimeri mwari varipo sisimeri I suffered a lot nhasi ndeke chitundi chitaura nyaya yangu handisandamboitaura ndotaura nemurume wangu chete
Ndikutozinditaure nemurume wangu mose pane ipato rine ka vision ikoko kanongo uya ndototanga kuchema ondigarisa pasi totanga kutaura chet and such assessment. Haya, that was a very powerful and sad story, but I'm just happy for one thing, which at the end there was a happy ending whereby you went to school, you met somebody mu restaurant akakufarira akazita garden angel yako akakupa basa endane basa rake rakanaka mwana yeyu zvekuti dhomu funge muno mu South Africa muno kwano kunudza kwakaita kwanoshanda uko saka makamudza kuti ndiri pa standby basa rakatonaka zvino manje iwe unotadza kuregerera yanditika kuti unonzwa mwoyo kuti ndoda kuenda kunouraya vanhu da kunodi iwewe zvaunoshanda nevanhu vanofanga kuti sometimes muntu ufanga kukanselawo uchivaudza kuti this is not right. How does it work? Sisimeni mwari handizotinga chimwari vakaita sei sisimeni ndinongoti pandinoshanda ndidi pandoti pakasvika vanhu vanorwara ndisipo ndirara sei kuti please call her to come. Ndine mwoyo sisimeli wekuti ndoda kukuseva life yako. Ndimwoyo wandinawo handino kunyeperai. Ndinoda kuseva life yemunhu. Kati kuti sisimeli ndakandararwadziswa. Handikwanisi sisimeli right now vari kurwara. Ndinoti kuti handikwanisi kuvapa mari sisimeli. Ndinokwanisa. But then she thought Maria which are never paying them by you, sisimeli. Ah, Muroi. Unompa Maria o baiga, vila maimana. Nova tumira, antisa tanga mbova tumira. But right now, we create a muka group, okay, family, and I wanna die see what mkati sisimeli. No, mamu na mbojuzo, otinjila ka pemar, pati ndiende kumushantino wa urai. Vapora, vara raiti sisimeli. Sisimeli ndakasvika pastendi yekuti ndakakumbira murume womurungu wangu kuti nditondorora setifiketi rekuti ndinaro sisimeli handidi kunyepera handiva kute ndinaro sisimeli kuzviva zvokuti ndingatichi sisimeli ndinonamata nemurume wangu tiri vanhu vanonamata asi mwari vari kundinyima chinhu wani chikuregerera ko sometimes ndoti takafuga masisimeri ndichinamata ndinotanga kuoneswa kubva kwandakabva kutanga sisimeri kugova chishaya kusvika ndive zvandiri nhasi sisimeri ndo vision yandinoona sisimeri allright ndiri mwari vandibatsira havo papo vata Okay, so here's what we are going to do, guys. We are going to take only five callers. Only five callers. And number muno is 071. Nyora in number makome zoom. Number muno is 071. What? Na ndi zenem soro batino scan on my diaries. 071 something. In your ndi pin em comments. Only five. First five, chete. Mashoko atinga udzamana. Especially panyaye amadzake. How best can we tell it? Osiyana navo here zvachose ngorora malife yake mugrupu umu ogara arimo here kana kuti obuda kana kuti ameno zvamoda kuti mutaurawo naye muchimudza handitika semunin'ina wenyu what best advice can you give to her just ndikupa five people only number munodziziva 071 010 something ameno ikoko kana mwengadzipyore mucomment section ndidzipine handitika kunyure mucomment section right taita first caller pana vanoziva number kuti haranodziziva right caller hello maskera sei sisimeli taskera waskera sei call taskera ehe ndirongo ti sorry kuna kona unalinda makuza takuwandisa manje ehe tinodongo kuti kuna linda ngave nemoyo wokuregerera saka akavaregerera apa vazomura here aiwa iye ngaregere kutambira pedyo navo okay angozvigarira zvake nemhuri yake naana sekuru vake vanowirirana navo
zveavo ungozikanganwa ungovaisa mukati memoko amwari. Kungovaregerera iye mwoyo make ongoita stay away from them, handiti? Okay, all right. Okay, thank you very much, caller. All right, thank you. Ari kukunzwa Linda, right? Makozi acho ari kuwandisa. Guys, mukaona paine mumwe imbomirirai omwe atanga adonha first, then muzodi muzouya. Haikona kungoti femeseka one, handiti katipana nemukana. Right, we can have the second caller now. I think what to call about a buzzer. Let me just try to call them back. Okay. Caller, hello. Hey, hello, caller. Hello, hi. Maskara say. That's what I was gonna say, call. Kunzwa. Kola atis kukunzwa. Okay. Volume yake yanga iri pasi zvokuti tanga tisingatomunzwa chose. Right. Makosa chari kuyaka wanda kawani. Kola hello. Kola hello. Yeah, ari kudisturb na makozi mafoni racho ari kuita kufona wo boso. Hello, kola. Hello, sisimeri masozi. Taskara sera sei. Taskwela. Ndoda kubatsa Linda uyu. Tichangu Linda ka. Kumbira ruregerero nezvakaitirwa. And I am so sorry nezvakaitirwa. It's unfortunate zvakadaro muupenyu. But izvine zvichakuda kuendesa kuti tione way forward. Way forward forgiveness haibve kuna Mwari. Forgiveness inotanga maari. First kuti zvimurerukire anofanira kutanga kucounta mablessings ake kuti akasevhwa sei naMwari kubva ari mudiki achimoneredzwa nenyoka achitirwa utsinyi achirara nenzara achitambudzika. Mwari vakamuchengeta vakamukundisa kumuratidza kuti he's got a greater purpose and a greater plan for upenyu wake. Saka wakaudi mamwe mablessings ari kutouya more. It's that forgiveness. And believe me, akaita let go. Mwari anovhura madoors asinga fungire kuti anovhurika. And forgiveness haireve kutiregerera kubva waita fall in the same trap. You can forgive and keep a distance. Mari haabudise because avo vanhu vari kubike to an extent yekuti vanokwanisa kutoti dai vafavo asi vagadzira mari iyo. Vanin'ina vake havatombomuwisa zvakanaka. At all, but forgiveness ndekuti iye azvisunungure akwanisike kuhila. But akaramba akabata that ndosaka muchizoona achizoramba achingochema because ane shungu. Forgiveness haisikureva kuti vanhu ava vanodeserva, havatombodeserva kana vakatofa nechida kuti vanofa futi kugena ikoko, but zvoda kuti iye asununguke. It's for yourself, for your own healing. Mwari akatomuropafadza kudhara, ane imba yake, ane mhuri yake. Why would you want to go and kill kuti ukanga vana vako futi vasare vachitambudzika? Ngaafunge unherera waakatamba mai vari vapenyu. Vana vake voenda through izvozvozvo futi akujeri. Murume wake anomuda, haamushungurudza, anomusapota. Vamwe vanhu vari kuchema nemashurugwe, but she's blessed. She must look at all that. It's golden. Right. Thank you so much. Thank you very much, caller. Thank you. Alright. Thank you. Caller, hello. Hello, this is Mary Masera. Tasora. Alright, inini contribution yangu kuna Linda ka ndekuti one ngaarege kuvaka mari. Mari chero unayo yakazara rumu yese Linda usavapa kana sent nekuti vanhu ava vanokuvenga
vakuru yavakuuraya kana kuita turn your life around. Then my second thing is ngaabude mugroup, ngaabude mugroup otoka bloka kana tichibvira. Ngaava bloke abude mugroup asiyane navo. Try to forgive and keep your distance. Kana ukafunga kuenda kuguvara sekuru vako, take your husband, chero kukumbira sekuru vako vekuru wange, urapidza basi moenda mese kuitira kuti usapindwe nemweya wekuita zvakaitwa unowana vanokudzora. And then my last contribution was just to say, oh, Mama Vashta, as she's now your mother figure, do you also take care of her? Kumbono vaona one kungovavigirawo magroceries one or two just to say thank you. Ndozi vazvangu kuti maybe you did something to say thank you, but semunhu asisina mwana wake, I think it would be nice kuti vaitewo vachimbokuonawo here and there, kungoti mama ndauya nevazukuru venyu ava ndakuvigiraiwo one or two things. That's all I had to say, sismith. Thank you so much, Pano. Right. Thank you. Thank you. Kumbondere kunoona mamaska. Eh, mama, mama, like mama vangu vandishara. Mamaska. Mamaska ndarara manavo. Oh. Yes, because for women's day, ndanchori like ndandukubasa but ndakaita something, ndavaitira something. That's great then. Right. Got to read two more callers. Hello, caller. Mushe Ganjan. Thank you, caller. Thank you very much. Thank you. Right. I'm taking one last caller. Chimupe Mukanoku Sorora Manawi. She has been through a lot. One last caller. I'm taking one last caller. Gadakurutena Makosa, phone up anabagawandis. Tinga square panu. Sakatungo chivo one last caller ninga phone. Okay, okay. Phone it with Yoku Zimbabwe. Okay, she's not picking up anymore. All right. One last caller, guys. One last caller. One last caller. If you are there, one last caller. Okay, there we go. Hello, caller.
Eskola ndei? Hapana. Ina ngune shira kwa Adviser Linda. Eh. Kuti zvoni kana iye akafunga kuti anda kunoteka revenge kune vanhu avakava. Mhm. At the end of the day muna nevana iye Linda kusho. Saka izvi ndizvo zvatasungwa oenda kuti then the cycle is going to repeat itself and ake nangwa kuti ndipoka mwenye na stepmother kana kuti nemwe munhu vakuitirwa futi utsinye uya wakaitwa mama vavo. Saka iye she must not take revenge, she must always keep difficult to forgive someone akanyatsokukurwadzisa. Isu satinzwisise peini yake, iye ndiye anonyatsoiziva. So inini my advice is angosiyana nekukuasociata navo, angoziva kuti variko but oregedza kuasociata navo, angofokasa nekupa love kuvana vake nefamily yake nevanhu vaanoziva kuti havanomuda. Okay. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Right. Makoza arikumbora vachingopinda muno, they keep coming back, coming in, but anyway, I think we are done. We need to give Linda a rest kuti azorore because she has been crying. Let me just take one caller uyo kwesira and then we are done. Okay, not picking up. So, Linda, thank you very much for coming here and sharing your story with us. And itika, I hope ningikiri yako chinya yako ya washare hii ichabatsira vakawanda kuti vanhu vatodzidzawo. Unozati kana sometimes kana tisina kunzwa namudzi vamwe vanhu, we tend to mock God nekuseka seki nekutofunga kuti maybe tinewa problems mahombe hombe. Apa ndi wazonzwa nyaya yemumwe munhu ndopo unoona kuti Mwari ndokutendai. Because madamudziko angu ari nani pane akasangana nevamwe vanhu. Saka for coming here, for having the guts, I know kuti wakanzwa kuti you haven't shared your story except nemurume wako, for you to try and, you know, to keep all this in your heart for all these years uchitadza kutaura naso zvepa platform pana paya kuzotaura ka, you took a very bold step and I hope kuti mwari chakuita zvakanaka. But I would say to you, you know what, keep your distance from these people. You don't need them. But forgiveness now, it's for your own peace, right? It's for your own peace of mind. So I would suggest that you forgive them, right? Pray to God kuti Mwari, the spirit of forgiveness, yes, zvamakaita pamuchinjikwa kuti vanhu vaikuroverai zvipikiri, vanhu vaikumwisai vinegar, vanhu vakati toda Barnabasi, Jesu ngaarovere gweri risai Barnabasi, asi makati pamuchinjikwa zvapera, ndikukuregererai. I am doing the same today. I want to say Mwari, vana vakanditambudza kubva kuna mbuya ava, mai vangu vakafa, handitika vanyina vangu vapenyu ava vakanditambudza vakandiramba, hama dzababa dzakanondishungurudza zvakare, handiona dzakandiramba zvakare ndasvika, handitika ndinoti Mwari today zvapera, handitika I am forgiving them. Open my heart, I am forgiving them, but for your own peace, but stay away from them. Stay away from them. Siyana navo, let them do. Shokoti kwa zonzi, Mari kudi. No, Mari is not a good idea. Mari, right now, kune witchcraft yaka wanda yari kutenderera. People, they can take your money. Vogu gazira ni Mari yoyo. Antika, vogu gazira ni Mari yoyo. Utengu wana singa safambi. Ukati uchubana Mari yaka wanda, si Mari ya ichashanti. Antika, vano itora Mari zika. If you watch my Nigerian movies, that no, vano ita sujuna itika jia. Vano Mari zizia. Antu kundipa Mari yaka dai, kundipa Mari shoma. Andi mwona. Otora, ngikiri. Otora Maria ya oenda kunoidi oenda kunoishanda Maria ya exactly. Wabata Maria auchaoni kuti zvirikufamba sei. Wabata Maria auchaoni zvirikufamba sei. So forgive those people. Even the Bible says let's forgive those who persecute us. And tika vakawanda notovera pamuchinjikwa avakawana kuti zvinorwadza, but at the end of the day, and tinongozovaregerera, not to say kuti be close to them, because bringing them closer to you now is much more dangerous. You are inviting a snake that is thembo kuteverera dzichi, maybe it was for protection or it was for what, I don't know. And wana wakuzoitora manje kusangoko anakonda kana kuti black mamba woriti mumba chii chinoitika rinokuruma.
Because inside of their heart, when they see uchomani mwana wako, uri happy, happy kudai so, they are not happy. They will never be happy. Because they wish kuti iwe wadi waka garauri pasi pizza kazavo, uri wakupetzila uri pasi pasi. And to honor. So continue with your life, my sister. God will bless you as he forgive them. So when I call a moya to forgive them so that my blessings aku aramba achieve vurika. And so that God can enlarge your territory, or forgive them. From afar, forgive them. Ingo mira kure ungo ti mari, ndavaregera vanhu vesava. But umwene umwe ngachingo gara kulen rake. That way is fine. Right now your relatives murume wako nemwana wako nana sekuru vaya ndo hama dzako idzo the rest momo yose I ma visions vanenge uchiona aya vese vanoona ma visions vaya please stay away from them and to ashona ndo zvanango kudza izvizvi even pakunoona guva kaya paya kana woenda kunoona guva paya paya handitika takataura nezvinhu yeguva you can even go with sekuru kana vachida kana vatadza takataura plan B. And you know, it's your plan B. Talk about plan B, so that you don't go there by yourself. You don't know what the devil can do. Paunova wona chilevachi guarame wakati gap. You wava regera all these years. Kuzo wona si face rao mumeyo no goda ngoku take. And wona kungoti ma flashbacks ayan bad zogote ashaka fanana. And wona saka you don't need to go there by on your own. You don't need to end up one. No na guvara sekuru because unova uto no na guvara sekuru. And the other thing, kuna maile blawaye wakwa shantra vaya. Vaka singe vainda kuma shingo vaya. Usawa kanga mwe mai vaya. Good. Very good. Usawa kanga nuke na varku simbabo yuzo. Jani vaka sayana ni murume. Kana uchi kwa nchua frita jimafuta watu mireo. Bamanda nina maanda kutu mirai 200 randiyo. Anti maona. Because upenyu nga shita upenyuka. Upenyu hiviri. Runo tendera washu. Yo nye sashu zia usha uzuke manji. Wana pa waka vwa wana pa wale. Right now unugo na kutumira mewa 200 rand. Pamu watu orinaka na mafute kuikisa. Andu wana. Wato tell something chiri nani. Upenyu uviri lato jikiluka. Andu wana. Saka usawa kangana shakani. Maiva scam. Do maiva yava wai chemera wai chokoshe yava. You are not going to displace car. Antika. But ingo ita utuwa garawa ni mfana nzokuti no. Mwana wangu hana kungo vata karawira. Tushama razake za emuda because aira rama. Antika. She still has good friends. Wano ya chindu wano wachidi. Ena wano waona. Maiti yo shakanaka. Kwa wano chibutu shakanaka. Mama nda kukakuona ibutu nika kufungai. Andi wana. Mama nasa amuru ite ya ande iku lunch. Andi wana. She's now your mom. Confide in ye. She is your mom. Anto wana, you can confide in ye rather than confide in kunea amaizi. Ndoba vima iwa kwa mambo faka kunyadzisa. Shika zinasra baja even kumurume, wano kuna kutidzoka ugari. Anto wana, ukato ugari. Saka usakanga nezo uzu. Ehe. Saka ntino kutenda, angu ntino kutenda. Ene sekuru uka, mguo, gava uona pa waka vigwa. Kwa sekuru waka miraniwe. Vanga wari bofonga sina, wachaya kwanza kuita. Asi, macho kwa avo plus, mizimia wakati ifamba ni mzimi yangu. Ii. Ndo mizimia ya waifamba na yonjo, yonyoka za waiwona ziya. Imweri pasaidi. Panonzi pa dangerous. Waka wata yonzi ya disappear. Shato yoku monera yonzi yava. Domi zimu ya ita urokunzi. Famba ni mzimu yangu. Antua wana. So, ila kungo kutenda nukia kwa ita panonchiti mariva kuitre shakanaka. Antichika, life yako iende remberi. Life yako iropa fads kwe. Ende wavengi wako wanga. Warambi wachira rama. Wakutufenyesu kuna kubudirira kwako. Gava safa. Gava rarame cha isho. Mamwe makore kuti vanyatsa kuona kuflourisha kwako, kubudirira kwako. Iyo mwari vachivhura zvavo mawindo avo emari pafadzo. Vachidurura ririro pafadzo sigombo rero richita kurashigwa pauri. Handiona. Ehe. Ndo mashuka ndingangoti ndangoda kukudza ngo munyina asi pamusoro pazvo. Thank you very much. Wena waita hako basi. Thank you so much, Sismeni. Maita basa. Ndo rota vachinowana Sismeni. Okay. Okay, Sismeni, no one rota like. Kuvakazi vari pambete that you are single une mwana wako isa mwana wako kumberi murume kana achikuda ngakude nemwana wako ukanzwa murume achikuda woti mwana handibude buda maari ndochiti zvanaida kutaura then thank you so much sis Meli nemashoko akanaka makukutu ndichanzwa ndega ingati ndimutonzawo like mashoda mangu ngati pane zvanaida yatakwa ngonza nongori rimishi yekukuti. Thank you so much, this made me bless you. Thank you very much, my sister. Bless you too. Bye bye. Thank you. Right.
So guys, there is the story atanga tinainas. I think there was a very big lesson pano. Kuneva mwanaitra wame utsinye. Andika, uchifungwa tupenyu nde wako. Uchifungwa tindara goda. Andika, ndiwono wa controller. Uchifungwa tilife, ndiwono yi controller. Nmashuona shunugu na nguwezika pa upenyu. Saka treatment uwese shaka fanani. Anamona, nyanza kada iso zino zisarudo. Patino nziko wamuna shia nye yake yaka fanani yi vanava. Anduwana, ndio patofa wakushifunza nisiwa nwa kurupaya. Kuti rudo roka inda kupipa katipedu. Rudo rukaenda kupipa katipedu. Atisi sina rudo unozivere kuti muno wanengo chitra shakaipa. Mara mangu anarako anogona kusobe muna anogona kuchengeta. Rudo muno wanengo chitra shakaipa every time uchishauda uchidi. Muno zivere kuti mangwana the same person ye can take you in. Mba makaka kukaraniwa kuchengeta junja baja. Ndo shino kuta tatundara God hana favor. Mdara God angori muna angori mari. Hanza I am God. Antika God is not a respecter of men. God is not a respecter of men. Can I choose that I need that God? No, God is not a respecter of men. Let love leads. Masing mothers, can I more never rume venu? Please, do not forget Ivana venu. And she got Nukushesa Murume, Kudarika, Vana, Manon, Guavanae. Do not forget it, Mwana. Famba nae, Kuevakana, Munakuda, and Tanat in Dakuda, Ueni Sanzurako. And it can I sing at these Sanzurango? That means in any watch on Ningo Singatonji, and in the Shuntaurica. Saka, guys. Let's try kashinji kacho kuti zvinhu munhu anokuda ngabo kutora sezvauri handiti maona mudzinyi yatanga tinayo nasi guys handiti oh pane mwana or sorry guys pane mwana arifunga kuya pano sorry all right before I close my way mirai ndatokanganwa mwana uya nenguva chindibata chindifonera my way sorry henyu anga atonisira ma ihans smelly man tikanganwa nobvaisa ma crying emoji ndanisina kumukanganwa my way regaindimunzo munzwe nyaya yake kadimbu kenya yake. Hello. Sorry, ndanisina kukangana zvazaitika nezvekuti uyuka anogora kudedzwa kubasa ari pa standby. Saka ndangotega ntange naye asi kuti vatozondiita tozorangarira izvo zvekuti pane mumwe mwana ruda kuya pana pangati ndoda kuyawo pana pa. Yesi muningina tiudzewo kuti stara kondiani zvakare uri kupi. Zvakare chicha kushitsa pano. Can you please say nyaya yako wega? Cape Town. And that's our only means you can be out in Shoni show. And I'm sure one saw one debatira. The way is for no one and I found a girl who seemed up and she grows in love with a girl and an adage. The Gambotana she garana sepuro and that's over and no garana tetevam. So then she garana tetevam cushions and just unrusting up Mira Mush. But in the end of Musha, they didn't get up. Kufurangu ili nuboka, rinoita marunda, rinoita maburi. Kusika wantiru kwenye kumusha kwenye ujeti. Kufurangu nuboka, rinoita maburi. Toto ni tunutu hindi soko hospital. Kuturara che kupasi. Sanda hapa ndato, life ndanga panda karamu na natete wangu. Chiti nasimu kenda wakumangana nduendo. Sanda kazi utoro ni mwe friend yangu. Fandite, dakuani rabasa kana uchiri dakuru ku Cape Town. Vandati ningaramba ndikurida vati zvone zvo mari yechi ye taxi ndinokubhadhara kana waita sei kuira tinoita chi tinobhadhara kuno ndakauya ndisina passport akati zvese ndinokuitira ndezveshuwo akaita kubva ndauya akati ndine murungu anda kutsvagira chichi panodiwa pari kudiwa munhu. Vandato fara uko kutouya kuno. Saka ndakasvika kubva ndagara naye. Kubva tagara for 2 weeks ndobva ata kubasa kwewe kwakazopindwa munhu chichi ndobva ndatozvinzwisisa ndoti ita seregedza ndimuchiregedza ndiite sei ndingogara ndichitsvagarimwe. Kubva atoti shuwa chitoita sei chitotsvaga. Kubva ati kubva agara 3 days ndobva ati inini handichakwanisi kuita sei rinyendi chichi zvinodhura zvakuda tichibatsirana. Zvishuwa ndaitonzwisisawo iye aienda ake kwaaishanda handiziva kuti aishanda kupi but aienda ake kubasa ndichisara saka akazoti kana usingakwanise kuita kuwana mari yerendi ndine vakomana vanombouya ndine vakomana vandinotamba navo saka vakomana ivavo vane madhiri avanoita bva ndati ndakatosenziwa kuti madhiri ei bva ndatomuti madhiri wai as long angori nemari anoita sei anoita. Vata, what I eat.
Ndobvaita sei ndobvatagara ndobvandagara ndobvataura mangwana acho nendobva auya nekomana bva musiya achienda kubasa anga asitoriwo kuzimbabwe handina handasi vanhu vacho vaisataura newo zvokuti munoita nyaya kutoti I love you kana kuti chii panga pasina izvozvo aingouya ubva utoti izvonizvo ndabhadhara mari yangu sandazomubvunza kuti ko chii chiri kuitika ndobva toti this is Cape Town my dear you have to wake up tuite mari ndomaitirwa unoita mari kunoku fanatoti ndobva tagara zvichidaro tagara zvichidaro obva pazouyawo vamwe baba vandakazosangana navo ivo vaitiwo vekuzimbabwe but vanga vatiwo kurei vatorimo zvima 35 years ndobva vati zvonezvo ini ndinoita zvechi ndoita zveuber manje chi ndine mukozidi vakandibvunza kuti sei uri kuita chiizvi osaka apa makamba kuita chihure manje helo apa makamba kuita chifambi ehe saka mari yacho waipuwa mari aiti izvonizvo tikubhadhara rendi kana kuti chikafu korendi yacho vaibhadhara every day maibhadhara rendi yacho every day aiwa kupera kwemwedzi varume vaingouya kupera kwemwedzi chete aiwa iye ndiye aibhadhara kwete kuti yaiuya munhu aiuya aiuya kubhadhara kwaari ina ndisina access yekupiwa mari hosa iye ndiye aichaja opuwa mari muzimba muzimbabwe okay ndobva agara muzimbabwe because taigara ndiyacho ndakatomuzira kuzimbabwe allright ndobva tagara takadaro ndobva baba vaya vazonditi ndinoita kana uchiita sei kana kuti unoda kushanda mumba here ndobva ndati vati manje unopabuda sei panapa because shamwari yako ndiye yakakuisa kunokuenda zviyeti kuti mutosiyana nekuti ndikutoona kutoti ende nematauriro ake ndo pari kutobva mari yenyu yese iri kukuchengetai bva ndati kana hembe anga asinganditengeriwo dzandakangobva nadzo kuzimbabwe ndidzodzo bva ndati kana mangokwanisa kundiwanira basa ndobva vati zvonezvo oright ndobva vaienda kubva vadzoka futi mangwana ndobva vanditora akati ini ndine mukadzi manje kuti ndiende newo kumukadzi wangu ndina hazviite ndobva ndati zilongu mangu ndibudise heni maita chii maita une makore mangani mesi ndine 22 zvinhu zvakaitika gore rino here iri kana kuti gore rapfuura zvakatanga last year muna october saka wanga une 21 by then iye bhuru wako uyanga ne makore mangani 24 okay allright endeera hako mberi kobva ndagara saka baba vaivaya vakabva vandibudisawo zveshuwa neuber yavo saka vaiti ivo vakati zvondogara kusea point saka ndinotochengetwawo ndichiri nemukadzi mukadzi wavo anga ari wemunomu vakataka kuti ndisike newokumba ndirondedzere kana nyaya yako hazviite sei hazviite nekanda kutora pacho nethe way yatasangana hazviite ndobva vatonditi chii ende handichakwanise kuti ndirambe ndichiita kana kuti zvandakaita newet first ndobva vandati oright as long muchingondibatsira zvenyu ndobva vatosaka vaienda nini masikati kwanenge vonisiya mucape town mutaun obva vati tsvaga basi basawo rakaramba kumuka ndaifambawo but ndaishaya saka ndakazomanheru vonditora vonopaka pavanopaka mota yavo ndairara mumota mavo vakabva vazonditi izvonizvo obva vandiigira chiblanketi kozi inini ndandisina blanketi ndobva vazoti asi vanga vasingasarari newe manje vanga kana kundibata kana vanga vava kutondinzirawo tsitsi ndobva vati izvo ndobva vati izvo nezvo wiki ratopera usina kuita sei naiyo ndobva vandisiya ndobva pandakambogara pamateksi ndikati sevakati mukadzi wangu ari kuita sei mangwana tiri kuda kubuda nemota nemukadzi wangu saka kuti ndiende newo kumbanhasi hazvichaiti pandakatoona kuti hei zvinhu zvaoma kuti ndichidzokera kuyakuya hauchadzokereki kushamwari yangu ndobva ndagara pamucape town muyamuya murengi yemabhazi kuzoti manheru vanga vasinga vaisabvumbidza kuti vanhu varare vaiti unemufanwa kunge une tiketi kuti urare kuti tizive kuti wabakuru saka paiva nevamwana mukoma vekuzimbabwe imomo mucape town imomo ndobva ndangovaudzawo ndobva vati izvonizvo
kubva watotiti isusu tokwanisa kutsvagira tiketi rokuti uende kumusha be prepared mangwana ndobva ndatofara paya kuti at least ndikadzokera hangu kuzimbabwe mangwana aya baba vayo kubva vadzoka ndobva vati izvonizvo ndakuwanira chii ivo havana kundiudza havo kuti girlfriend yavo vakati muzukuru wangu unonogara nemuzukuru wangu nguva yose iyi ndandisingaite se ndandatomukangano saka ndazotaura naye akati no problem uya tiite se tinogara naye ndobva vataura naye obva vati kumuzukuru wangu ndobva vati izvonizvo obva vaenda neni kumusikana uyo anowa ndiri kugara naye izvezvizvi ndakatosvika wokubva atonditambira ukatonditi ichichichi kubva tatogeza kubva tagarisana ubva ati handikwanisa ita sei kugara newo uchitsvaga basa ndobva ndatioraiti ndobva atochengetawo zvakanaka ndakatogarawo zvakanaka mushe mushe but ndakazoona manje kuti ndane pamuviri weyakaitika zvinhu izvi ndakabatira pamuviri ndonyaya akazoita kuti ndizosvika kwamuri kuti izvorizvo apa handisi kushanda handisati ndaona basa wandiri kugarawo naye kuti azokwanisawo kuzonditengera preparation haana mari yacho ndopa ndakasvika kwamuri ndichikumbirawo kuti kana painewo vangakwanisa kundibatsirawo kana nepreparation yechiro zvakashanda zvazvo saka nhumbu yausi kuziva kuti ndeyani handizive kana nekuti ipapo paishandiswa protection handiri kunyepa kuti ndizoti izvonizvo uyu ndiye pandakazodai iya saka ende kubva pandakabva ipapo handina kuzombosangana kana neumwe munhu handina saka baba vaya ndovanotenga chikapumba pamugeri vachikupai girlfriend yavo iyi inoshanda anoenda ake saka nhumbu yacho iyi nde ine mwedzi mungani ine 7 months sokwasarwa ne 2 months kuti ubatsirwe saka zvakaoma saka hauna kana chii kana chii kana chii ndine tauro chairo ndoraninga drain tauro randoshandisa ndoraningatoti ndinaro iyo kana chifuranera kana chivhesi kana chii kana chii hauna ndina handisati ndazviwana yui saka unogara kucape town kupi kwacho ndinogara kucape town kunowanzi kuwoodstock woodstock right masaka uri kuda kukumbira preparation kune vanhu hello uri kuda kukumbira preparation hongu iyo right guys nyaya iyi mainzwa tine mwana watinaye panapa mwana uyu ari kuti mudiaries apa mwana uyu akandibatawo nezuro akati sisimeli ndoda kutaura kanya but ana handinamboda kuzviita imwe yaya hanimaona ndakangotaura ichikanzi haina kunyanya kureba nyaya yangu nyaya yapfupfupi hanimaona ndobva ndangotaura ichikanzi ndoda ngotaura hangu 10 minutes 5 minutes chete kumadiaries saka ndikangotaura iti bhoo ndosaka mana ndada kutokanganwa hantimaona so anzi simeli anzichi ask her if someone wants to help anotora mari called remit anzi une passport here kana iri valid kana munhu anogara nayo vandinogara navo ava ndo vanokutokwanisa kunditorera because ndeve munhu ho ndewe musikana wemunhu omu musikana saka ane chitupa saka ane chitupa ka sorry saka ane chitupa handiti alright so pane munhu kuti pane munhu akuti anogona kutumira mari yekuti handisi kuziva ndatora screenshot right no guys hansi toziva sei kuti ichokwadi right ndopandiri kuti inini anogara kupi imimi munoenda kunoona Cape Town basa hanzi ya close to me caller right team Cape Town hero basa kana mune ane doubt ane doubt uya pana doubting Thomas ari kuti ari kunyepa hello Simeli ndakatomboisa I think kana pane vari kumagroup anoziya ndakatomboisa message ndikati izvoni ndandatofunga kungoti ndongobatsirwa hangu ndoita sei ndongopa kungoita give away hangu mwana wachoni
mwoyo wacho ndandisina kuti ndimuchengeta ndikumuyepa ndopakazotorwa namba ndobva ndatoisa namba ndikapa admin vari mugrupu iroro vanoziya ndobva ndatoti zvonizvo anoda hake mwana ngauye ndozvandaitofunga kuti ndandisa emwana saka ndandati vanoda havo mwana vanotora havo ndichibatsirwa vokutora saka pakazoita umwe madhandiwo akazonditi zvonizvo iwe washayei unokwanisa kukumbira rubatsiro ukarwana ndopakuzotsvagawo futi kuzokubatai kwandakazofunga kuita okay sa Cape Town yero basa now she's close to you mukaunda mukunyora kuti she's close to you she's close to you handitika ane mune mapreparation akudhara musingashandisa aya elo ramba iwe gara ipapo mune mapreparation amuinawo kudhara ndatiwo ramba uri palaini ipapo mune mapreparation amuinawo guys akudhara amusingasashandisi ndiri kukunzwa uri kuninzwa here hello yo hello Messi tikukunzwa Messi hello sunyatsokunzwa hi mina ndikufonere direct regai ndimufonere direct toni mana doubting Thomas now mochienda ka kunosangana naye ka moona nhumbu yacho kana mine muine muchida gutsikana mubva maenda munoona muzoitawo live munaye tichimuonawo nenhumbu yacho iyoyo yelo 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 Messi ehe so watinogara kuhutswok ndokumbirawo nhamba yako ndiipina apa ndiyo iyi pafoni handi ndingoinyora hangu apa ka ndoipina vanhu vese vanokubata vanokubata so that vari kucape town vari kuda kuuya kuzokuona ava handiti vanobva vakunyatsokutsvaga kuti uri papi vouya vokuonawo handitika vachikusiyirawo zvinhu zvemwana vari kuda kubatsira vakatoti wandei pana apa 5798 98 kune dzimwe dzinoshanda dzisiri idzi ndipe hedzo dzinoshanda dzacho 082 935 93 5 Messi handi All right. Cape Town. Right. There you go. Yo. Number ndapina guys. Number ndapina. Hanzi ndinevana please ndinevana 3 in Cape Town. Plus ndinevana 3 in Cape Town. Okay, munevana 3 vanokwanisa kubatsira no problem. Right. There is the number. Number ndapina iripo apo. So Messi vanga chida ndigikiri vanga vachida Cynthia mamwe mafoni kuno kwanopinda tuma line one phone inogona kupinda tuma sim card one phone kuno kudzinopinda ma tuma sim card mazano kwakutogadzirwa dzimwe dzinopinda 3 ma sim card andichiwaona so it depends so namba ndakupai guys vari Cape Town vaive kana muri ma diaries echokwadi muchizviti muri ma diaries saka wakanyoresa here iwe kuchipatara andisati ndaenda hausati ndaenda kuchipatara pa 7 months ndokutoda kuenda ndaenda simoni mwana wacho ndandisina pfungwa dzekuenda ndikuenda but waingoenda kauchipata pauno zvochekwa kuti uri right here then paunenge wazoningirira wazobatsirwa hako kana wafunga zvamene zvaunenge wazofunga hamene zviri kwauri handizivi right anyway but zvisinei kunyoresa hana handitika namba ndakupai kana muri madiaries echokwadi if uri mudiaries echokwadi namba idzo can you please take the number muzodzokawo back muchitipawo feedback pano kuti aiwa sisimeli nyaya yemwana yaya takainzwa yamesi takamufonera takaenda kumba kwacho kunonzi kuwoodstock ikoko handi takanomuona handitika saka takamuonawo zviripo kana muchisiyawo zvinhu kana muchita muchitoda kutondibata kutoda kuita live muriko no problem platform ndeyedu tese totokugadzirisa totokuisa pawo editing apa handitika wotopinda wodi weti moita live yenyu muriko tichionawo musikana uyu hatimuzivi tese tichionawo mwana uyu tichionawo nhumbu yacho
kuti vanhu vese vagutsikane handiti vaiva vanga vachiti vada kumutumira mari neworld remit namba ndanyora handitika tichipedza live zvamunoita imimi kungofona nhamba idzodzi mafona nhamba idzodzi handitika okupai madetails emunhu wacho wari kuti anogara naye handitika then oenda kunomutorera mari yacho akwanisa kunonyoresa handimaona izvo zvokuti anopa mwana aiwa ini handipindiri papa handizivi kana achizoda kupanana nemunhu mwana chiitai chizviitai the legal way handiti wanzwa mese kana uchida kuzviita vakawanda vanhu vanodavana pano asi chizviitai the legal way ehe munogona kuronga Cape Town moronga makati wandei moenda muri chikwata moenda makati wandei muri pamwe chete handiti maona moenda anza if second hand clothes ehe ndopacho pamunenge muchimupa modzi mompa zvese zvinodiwa zvemwana handitika monomusvitsa moenda muri madiaries makati wandei saka imi chionai kampai pandaikudzai kuti matishirts aya matishirts ediaries andai kuchiudzai iye zvino Cape Town team kapa diaries kapa makwenda handitika heyo iprojekti yenyu iyi Cape Town, this is your project. Makwenda kunoona umwe wenyu andi anomi awirona dambudziko iri matishirts hamuna pano kuti muonekwe kuti mune muri vefamily yediaries tishirts hamuna kurumidzai mubatai Lorraine Mukuntu batai lolo batai Lorraine Mukuntu atumire matishirts enyu akatumira nenhikikiri nearamax anoita 1 day 2 days imi kana ndinda paweekend matishirts enyu minenge mave nawo moendawo makapfekawo muchiti vhairira isi takaitawo kujobek uko takanoita jobek tikaita mapictures zedu tikaita live zedu tiriko munoitawo live dzenyu muri kupi muri kutongokwisai papreapproval panapi muita malive enyu muri kucape town mune musikana uyu mune mwana uyu tichionawo mune mwana ikoko handitika so guys please kana vanoda kumatishets achona mobata lolo handitika Lorraine Mukuntu anawo matishets handitika mobatana naye monzwa tandikudi Lorraine Mukuntu mongoenda kuinbox kwake kana kungomu handitika matishets aripo mobata lolo vamwe vatumirwa matishets avo nhasi vakatoti wandei kwatumirwa ndofunga pa 2030 Pascalia, matishirts ana ningirikiri, ana Lorraine Mukuntu. Andimona, Lorraine Mukuntu ndiani matishirts. Saka team kapa, batai Lorraine Mukuntu, handitika moita madiracho, handitika, and then mubva matumirwa hither. Thank you very much, my sister, the hither marwei. Thank you. God bless you, my sister. Thank you very much. Madutura mari no zvinoitika ndezvekuti kana vakataura naye mwana uyu handitika vakamuudza kuti vakatumira nhamba ndapina vakataura naye vakamutumira mari vanomuudza ndi vanenge vane nhamba dzake kuti ndakutumira mari yakati so that wanogara naye akwanise kudiwo kuzobvisa chero senti handiti kana matumira nhamba mari iyi kuworld remit kuna uyu munhu womuno uyu mutosa uyu handitika imimi torai screenshot yepamatumira mari motumira mwana ushu kuti ndatumira mari yako 500 rands iyo kana kuti 1000 rands iyo screenshot iyo kuitira kuti iye panopinda munhu anogara naye anobva tomudza kuti pane mari yatumigwa 500 kubva kufamily yedu yechi yediaries kuti munhu yazive handitika kuti aiwa mari iri kuzikamwa iwe kuudziwa ubva waudza mukadzi uya deanga aripo tataura naye deanga aripo aripo here aiwa vapo vaenda kubasa deanga aripo titaura naye tachimudza kuti azive kuti aiwa kazvinhu izvazvi zvinhu zvecheriti hazvidyiwi nokuti ukahlaa zvinhu zvecheriti zoita munyama handimaona saka namari chinge yauya yakadaro ngaisvika yakakwana yakadaro handitiwaona so deanga ripo titaura naye but anyway haisi nyaya ivo vanongopa mascreenshots vanoda kutumira mari vacho vese kuti iyi minin'ina nhamba ndakapina ndo mari akatumira handimaona and then zvobva zvaita saka iyi ndo nhamba yaLorraine iri macomments umu vematishirts vese vari kucape town sorry hakusa thank you very much munin'ina inda kudropa but Cape Town its coming through for you vari kuuya vachakufonera nhamba dzako vatora vachakufonera handitika and then ehe wozouyawo toda kuzoona bebi toda kuzoona mwana handitika toda kuzoona mwana please usafunge mweya wokurasa usafunga mweya wokuuraya handitika toda kuzoona mwana azvarwa pano udzoke naye pano weita live nemwana uri kuchipatara kuti ndakazobatsirwa madiaries makanipa hembe dzemwana uyu mwana ushu toda kuonawo mwana handiti ehe pamwe unotozowana mumwe mwana anogona kudi anotozogona kuti tozoti chirega tigare tesedu tichengeta mwana ushu handichiona chero asingazika atoni raiti asingadosikamu kuti ndewepi nokuti hazvitombo kunetsi mangwana handichiona hazvimbo kunetsi mangwana saka unongochengeta kuti mwana ndewako ungoisa kusiri mhekwako handiwana kana wazoti wakuda kupanana nemunhu izvo ini handizivi wasi moita zvemoita the legal way moenda kupi wotsvaga muvakawanda anodavana pano moita kuno zvokuinda kunonzwi
kumasocial worker kuameno munotsanangura kuti ndakazvara mwana mwana ini handimudi ndoda kumupa the legal route ndine munhu asi vandakati wana kudhara vandoda kundipe mwana ameno zvavanoita vaita mapepa achona wozve asi chandoziva kana wangobata mwana hauzombomupi hakuna munhu anosupa mwana unenge woda kuti ugare nemwana wako handi mwana wekutanga uyu ehe saka thank you munina gari kudonhere ndikudonhedze kuti vada kutokufonera vachitanga kufonera alright right manzi chikone makomments ndingona vanzi kumele asikwenga makomments mati kudi mati uyu wamachiza ripo wanu hanzi kunonzi ku hudu stock mai tinotenda musanu hanzi hudu stock hudu stock hudu stock hanzi ari kunonzi ku hudu stock ndoko ari ku hudu stock ndoko ari ikokoko mwanawe ku hudu stock saka team kapa kana paine munhu ari honest ichira ndi vanhu team kapa anisanda ziya kuti team kapa chiri honest ndepa because kapa inorowa reggae too much kapa ndee reggae zvekuti tu saka anisanda ziya kuti kapa tinga asaina ani zvazvaita izi kudepa paine munhu aripo taasaina munhu one way Cape Town hanimaona kuti apuwe mari dzachona dzese idzi mari yacho yaungana onodi onosvitsa zvino andisati nayaso team kapa yakawanda handizivi manje kuti pa team kapa apa ano angavhauchwa nevanhu kuti ari honest ndehupi so far andisi kuziva ndozvandiri kutaura reni kuti dei paita munhu ari honest wekapa wacho agona kudi kuti no guys ini munenge mandiomesera guys asi ndinodambobvunzawo hangu madialis let me just ask you hamuni nzwiri wotsitsi imboni nzwirai wotsitsi guys chiponi nzwirai wotsitsi imboni nzwirai wotsitsi guys kuti vakomana apa ndaenda kwamatata pana apa ngomana 3 hours mota mondipa zveresponsibility zve kuti mari ngaiuye zvemesimeni mungozodai vakomana hamusima kunyanya ndiomesera we ndosaka wani kujobheki ndakati vana Lorraine kuzimbabwe ndikati vana apostle ik hani maona he hamune musina kunyanya zvenyu ndiomesera here anzi we have clothes sisimeri sisimeri Sharon uri kupi iwewe kana uri kukapa hembe hadzinetsi unoningira kana kuti kwauri ikokoko hembe nhamba ndapina torai nhamba akupei address munotumira nepepstore pepstore i50 rand zvinogona kuti avhika sezvinosvika kana muine hembe tumirai nepepstore hanzi baba Judy baba Judy toti havapo panapa ka dei vanga vari panapa baba Judy vachona but havapo panapa manje plus baba Judy vanoita zvekudhayari zvekumvhengemvhengeu ya bullet waambasada ya bullet waambasada but manje hapo bullet waambasada ndiye munhu andoziva ari pakapa but manje hapo panapa hapo panapa bullet waambasada handimaona dei bullet bullet ndiwandonyasoziya dei anga aripo but Cape Town imimi pachainya paoraiti mumacomment section hamuzivani munhu ari honest apa hamuzivani munhu ari honesty paCape Town mungoti topa nhingi apa Cape Town hamuzivi hamuzivani here Cape Town hamuzivani here munhu ari honesty apa mungomenchena mega ipapapa so that isati atizivi Cape Town atizivi more boys anogara mujobheki manje bullet hapo pano bullet is not here because team kapa yacho yakawanda but truly speaking ina ndivazive ndinongovaonawo hangu mukufambamo ya na Thomas wenaro yes na Thomas wenaro uyu mwana wamai Thomas uchu Martha ya Martha yes Martha yes Martha zvakare but hapo pane izvozvo so hapo panapa iwai Cape Town kwanzi apa inai mubroke zisingaiti hanomaona hanzi komi sisimeni oraiti mama mama patisha ndibatei kana ndapedza mubva manifonera Cape Town vakawanda variko problem handizive kuti mari dzasvike ikoko hadzisonetsi here kunzi moboys anogara kujobheki agari kucape town moboys anogara kujobheki More boys stays in Joburg. Hands again, fly in Lorraine.
Okay, pana mna kutsana kugona burusa Lorraine panapa. Okay, ah dear kutsana kugona. Okay, let me pin this. Then it's sorted. Kana zvakada. Pane iyo comment iyo. Hans I can fly Lorraine to Cape Town. Oh ya kuzo piu kuzo siya mari yacho. Because maposa we naro hapo pa. De angari panapa. Perfect. Bullet wacho hapo foot. De angari po. Eh, perfect. More boys anogara job heki. More boys munis anogara job heki. More boys was good but anogara mu job heki. So a diskuza aripo ati anogona kufly sa Lorraine. So guys, Lorraine arudi walk up ku Cape Town. Lorraine is wanted in Cape Town. So, isa yema tachoku na Lorraine. Adi, Lorraine, I hope you are taking a screenshot. Watora sitairu. Hanzo, urudi wakapa. Ovo, wenda ni matichese achu. Wono siya. Anditika, uchino siya mari achu. Uchino asina matichese achu. E Cape Town. Adi, skuza. Acha no kutengira ticket. Lorraine, urimwela. Adipere, Lorraine wachu. Cape Town, ino chikisa ndeye rege. Ah, Captain Ndoi Ziva, Captain Ndoi Zia. So damu nanos kana right. Lorraine Hansi, you are going to Cape Town. You are wanted in Cape Town na buti adisikuza. So Hansi, ticket is no tengwa. You fly in and out. Wotwa cater for your needs. Nzinga zetu ma needs happy, but fulo kwanzi gaulo unopiwa, accommodation unopiwa. Ehe, wono di dopo shena ni matisheza shena ipapo antu wana, and then anzi adis female andi ziguti adim female kwa timeo andi zivi, isa tishi atine ina asho bati, wano no wona na ikuko kutumuru mega, iweno reini tila screenshot wawona anjadze adiaba andika, anjadze adiwa wawona Lorraine, anjadze adiwa wawona tila screenshot uzo wapindi la kupi mchinja ni manamba, muende kwa WhatsApp muno taura, so that wewe to water life yako ku airport uchinda Cape Town anditika uchiva vigrani ma t-shirts haya over wana ma t-shirts saka tora namba yevanu ve Cape Town yema t-shirts kutivangani guys so Cape Town yiripano ilikuda ma t-shirts ka ingonyora kuti yes Lorraine over trust screenshot yes darako so that anditika anzutawala nemika na apeza no kuvinge kuma inbox kwenyu just type yes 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 kuti azo uya kana uchida t-shirt yacho iyoyo andimaona ehe kana uchida t-shirt yacho na iyoyo. No, munuweza asuwe rege, but andi asata kunyazo zivani, ati zivani. Hanze adava si ghosted. Andi zivi, mavako ere kuprofile. Andi zivi ni, mavako profile ere. Lorraine, tora ma yes, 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 hai. Barukuda ma t-shirts. Barukuti yes, barukuti yes, barukuda ma t-shirts. Taipa yes, barukuda ma t-shirts. Tora ingo taipa ikuti yes, barukuda ma t-shirts. Taipa ikuti yes, yes, yes. Lorraine, pavene two so far. Pavene two so far, pavene three so far. Antuona. Chingonyora yiku type yikuti yes, yes. Kuti Lorraine azo yakuma inbox kwenyu. Because ndiyo wakuchu ya kukapa. Yes, pavene four. Antika, yes, pavene T madondo. 5, 19, no tenda. 6 upenyu. 7. Mama Patricia. 8, wisdom. 9 ADC my way boys 10 blessing right Melania 11 and maona so thank you very much Ajazi Adiskuza my tickets my t-shirts mese Lorraine achia kuma inbox kwenyu ingotaipa yes queen aripo at yes foot chingotaipa my comments then Lorraine ndi achadi imotao queen imotao so Lorraine chitu mira Lorraine mariacho kuniwa yarda contributor vaya yidha marwei bata Lorraine tumira mari kuna Lorraine hanzi gaisa piwa masaskuto kuti jinonesa nongo hitla inda pana kwa no reporter mano saka ipai Lorraine Lorraine ndi achia simuka andichika oinda Cape Town andika achita urana na mkoma adi oinda kapa anti ochita life achikwira ake mango yake achinda Cape Town kana kuti British Airways amenu achinda koko anti maona then ozodi ozodzoka ake ono pachi ozotipa feed ono tichitorama live ma video ariko tichiona
andichimaona. So guys, thank you very much Kapa nerudo rwenyu. Unganidzai hembe. Itaiwo team renyu ikoko kukapa. Itai team sanganai. Sapano ya Lorraine ndio teme kuti musangane. Chisanganai mose andichika moyeva gochi gochi kwakachipa. Yevai gochi gochi kwakachipa. Andichika muri mose muchita live yenyu pano tichiona muchizivana andichika muchizivana muri ikoko zvinyatso fire muri ko. Andichika Hans Meles already believed Adi. Hey, and I believe her. Why should I doubt Nai school, Cynthia? Why should I doubt? Natural believer. Because our team, whatever I name, I already believe. I believe Adi school. Hans has a ghost. Natural comments are on your panap. Hans is truly a man of God. And it's a man of God. Hey, so I believe already. Maposa we naro avazo shika ake. Awu ya maposa we naro, but awu ya late since when we vote out. Amkoma adiwati machakuza Lorraine. Tangatati maposa we naro, mzukuru. Tangatati uwe Maria Diary Spano. Iruda kubatiro wa mwema nari kudari kukeptanu kuhudusto. Kukwenyu koko. Yopu wa iwewe. And it's a ne embe zopu wa iwewe. Imimoso indisa ikoko. Shuno wanonu kakuya pano maposa we naro. Tatachuza iwewe kana utibule tuwa ambasada. So kuna mkoma wedu wasati wachati ora mu treasure we pano uyuwe Jobeki ndio vachamukwidza ndege voinda navo mu oinda ku Cape Town uya ku Cape Town nekudzoka nemari yacho saka vane mari dzacho ora please modi kana muchinge maiti masangana ku Cape Town kuchabata vana mudhara wegonyeti nana baba juta kana masangana ku Cape Town ikoko guys musazoita kuseri kwegomo kani kuseri kwegomo kwairo walulalula kuseri kwegomo ndakatambwa isingaiti kuseri kwegomo ndakatambwa isingaiti musazoita lulalula achika itai zvenhingirikiri zvekuita zvenzvenyu zvamuri kuita anditika mufara zverege chimbomirai anditika rege chimbomirai because kapa inoridza mabhoso kwete zvekutamba zvekuseri kwegomoko mumbomira anditika ehe because kapa inoridza bhosva kumana papa so guys indapedza nemipano ndongonzwa kuti maronga sei mukuronga sei mboronga iwo indakagara ndakarelaxa chimboonawo andichika muchirongawo zvenyu ikokoko moze tabhum kune Table Mountain ikako kune non Table Mountain mozoenda kuseri kwe Table Mountain kuseri uku kuseri uku muchiita sezvo kuseri kwe kuseri uku kuseri uku haa itai zvegochigochi itai zvegochigochi kana mapedza zvehold gochigochi chete hau zvanaka andika kwetotizoti vakadzi vevanhu vanga vari kuvaenda kudiaris kwazoitwa lulalula kwazoitwa zvekuseri kwegomo dzimba dzinoputsika zvakare munosvodisa stare diaris kuzi diaris ndo zvayanga yoita handimaona saka kana maita izvozvo fambai zvakanasi simeli ewallet please ndite ewallet chii zvenai precious what should I ewallet kuti ndipine nhamba dzake allright let me pin nhamba dza Lorraine wacho idzo Lorraine mukundu iyo ndapina nhamba iyi Lorraine wapinda kapa Lorraine wapinda kapa. Lorraine wapinda kapa. Saka Lorraine waenda kukapa. December 10th iriko Cape Town. December tinenge tiri tose. Tichauya team Joburg. But imi guys, team Rustenburg, team Joburg, team Pretoria. Ameno kuti zvelo kuti zvopera rini. Tikaita 50. Tanditogumidzwa. Takaita 50. Guys, totenga matickets edu right now. Andichika toenda kukapa pana December pazvofaya. Totsvaga imba yekurenta hanimaona tongoenda zviri Thursday Friday Saturday Sunday todzoka kana Monday makuseni totsvaga imba yekurenta hanimaona zvinoita team Joburg team Rustenburg team Pretoria team yakasaraunda iyi hanimaona tongoenda tiri pamwe chete just kungonogara tichingozivana tichingoseka tichingofara tichingotaura tichingonakirwa tiri pamwe chete hanimaona then team Durban tozopindawo paDurban hanimaona tozopindawo futi paDurban anomaona inogona kungofaita tikataka kuita izvozvi right now kugadzirira right now toida team diaspora tichida kushanyirai but zvikudiwa mafisa zvinei mafisa chito mawanepi havatipi imi ndimukata tichanyira kuno isu kuti tiuye kutoda asi kuti mafisa hatipiwi anomaona havapi vanhu mafisa zvokumanya handimazvoda saka inoitai tikaronga zvaizvo zvakanaka naka chaiko tobvisa every pamwedzi pamwedzi munhu achibvisa kana kuti ka 100 rand 200 rand yake inokwana 800 Sorwa basi, tetuaga pekugara, tenuga, tengono javula watiriko, tuita lockdown party, handi maona, tuzoka, handi mashona, tinenge tadi, tagona, tuzoti debi,
ndichimona tichingoda tozoti Botswana team Botswana ndabushanyikwawo inogara chingo team Botswana motisiya motisiya totipa Botswana padhuze apa hapanetsi togona nguva kutodrive kuenda Botswana apa aisinyaya stereki andimona. So guys, I love you. Take care of yourself. Have a blessed day. Mangwana musakangane pana doctor vechirungu. You have any medical condition yechirungu yaunayo handika nditora zvechiboyi zvechirungu handi yaunayo iri kukunetsa iri kutambudza mangwana tine a medical doctor anenge ari pano, a professional medical doctor anenge ari pano achibatsirana nemi nokubvunza mibvunzo yese nekuita sei achipindura mibvunzo yenyu yese yamunenge minayo achikubatsirai pamatambudziko ese amunenge amunosangana nawo zvaanozivawo handi maona. So please, we are Cynthia takata kumirira sewe ndakata kumirira nyikumelele vele la nyilimelele vele la South Africa handi maona. So modio mo bvunza mibvunzo muzvibereko zvinorwadza makancer aya mabreast cancer madepression aya and what not, tomorrow is the day anti maona then todi tosangana ipapo mangwana kuna doctor vatichinzwawo chi zvatinenge tichinzwa anditika. So guys, mwari wakuitirei zvakanaka anditika. Dependi tikuuya don't worry, dependi tikuuyako musanyanye kuwara tikuuya taka lockdown ndiya tivhara guys but otherwise tikuuya don't worry tichauya kudependi ani maona tikauinda kuchandoku enze chirungu like matanzo yes like matanzo ziwaya inini masainasi zvinatobva kunobva kunotenga mapirisi ndongo kana kushimwe tonho rakudai winter ndongo mwa zvipirisi zvemasainasi zvozvizvi hanamona zvinditora right because ndamboinda ndikanopuwa pirisi ndikabva chekuseni saka nasi maona kuti ndanditori bho anga kastabilize ndandisina kana problem nasinga blocki nasinga dini ndanditori bho hanamona saka but ndinombonzwa wo permanent solution ku Twitter sei hanamona. So guys, tobatana zvakare pandinenge ndouya une nyaya yako da kutaura une nyaya yako da kushare uya ku inbox kwangu undibati titaure nyaya then uya utaura chi nyaya yako inobatsira mumwe munhu inosumudzira mumwe munhu pamoda kungo release kuda kungoita chi cut asenda message nasi mwana we akati sisimeli ndotaura nemi saka ndanonga kuiona saka ndazeiona yatove voice note. Oh, iri mufoni. Ah, deny. Oh, manje ine mazita. Imbomirai mama, imbomirai. Manje ine mazita ndika iplayer voice note ine mazita because pakaipa and they Cape Town foot. I Cape Town zvakare. Cape Town ine reggae dzakanyanyisa. Cape Town ine reggae dzakanyanyisa. Right. Inonetsa Cape Town inini. Alright, nichango kuverengera ima right guys network yakuti chinetsa but nichango kuverengera ima messages handiti ndosiya ma audios handitika right. Yelo makadi yenyu, I need your help. I saw your number on Facebook pa sisipa diaries muchibatsira vamwe ndine issue andinayo, please help me out of this abuse handiti ndobvaita tuma missed calls handi muri ndobvaita tuma missed calls andina kumanzwa foni yangu inenge iri pasilence ndobva ndazomupindura ndikati chii munin'ina what's the story chikanzi sorry sisi let me do the best way I am taking my life right now there is the message verengai hamene inooneka here ishi anomuona akati ari kutora upenyu hwake right now ndabva ndavhunduka anditika kuti akuda kutora upenyu hwake munati munhu akaremerwa immediately pandabva ndaiona ndabva ndatopaka mota pana chinda kwada baba akuda kuya uko ndabva ndatopaka mota ndabva ndamufonera anditika only to see kuti mwana wevanhu she was a mess anga ane mabhodhoro ake mapiritsi hobho anga akanganzwa paside ndaita video call ane murikona ndazoita video call apa ndazoita video call andi murikona apa ndazoita video call ane mabhodhoro ake akaunganidza mabhodhoro ake paside ane mvura yake andika ane bhaibheri rake kumberi kwake arida kutozviuraya ndipo ndatiko chii ndobva tanga kunati nyaya ndaona kuti nyaya iyi yakakura kudarika inini veduweka macancelors ari panoka mumbopowo vaya vanonzi siwiusuinika sando dzavo
muvape usando dzavo vediwe vanosangana nezvakaoma kuseri kuzvandongova sairira nichivapa vediwe vanosangana nazvo ndobva ndavabata fast ndobva ndavati pindai paconference call ndobva tata conference call munozoti kuti vamira vataura nemwana anga asvika papoint of no return muri kunzwa patana vakaita basa ravo vakaita basa ravo anomaona vanhu vakadzidza basa ravo vakaita basa ravo vabata mwana vataura naye kusvikira avo apuritsa anga akatakura zvakakomba muri kunzwa asina wekuudza anotimaona achi akatakura nezongodropa call nini anzi upside down nevai handiziti ndozvita sekuti muzvione because ndikadai futi inoita futi zveupside down amenoti ndikadai inoita futi muri kuona kana ndikadai inoita futi upside down inongoita futi upside down ndikadai saka ndikadai inoita futi upside down saka amenoti ndo munoona sei handizivi ndoita seiso mini saka usivu vanhu vavachitanga kuti tektekt naye vachitaura naye ndazodona inini ndikasiya zvichitaurirana ndazodona andika ndikasiya zvichitaurirana mubvasisi uzi vazongonsendera iri voice note after I think about 2 hours vachipa feedback voice note I can't play the voice note because andina kupiwa ndi social worker ibasa rake andika handikwanise kuti ndiplay voice note ravandisiyira inini iri feedback kwandiri because rine mazita plus what patients confidentiality zvazvi hanomaona mwana akanga akatakura iyeye hanomaona akatakura mwana iyeye saka gaizika andimazviona kuti sometimes talking it helps vazofamba naye vakataura naye vakaschedula machi vatukwa nemushurugu wacho vakadii but vane mwoyo murefu vanzi ndachaudwa sisimeli munhu iyi murume wacho yemushurugika vakatozopesera vaofa kubudisa mari from her own pocket vari kunze kwenyika kwavari kuti ndakubudisa mari from my own pocket kuti mwana uyu timubvise paposition yaari ndataura nevamwe vaato tataura navo hama dzake kuti ainde ikoko because anofa anotemwa chero nechidhina musoro zvaakaita she was a mess anomaona mushurugu atuka handika akavafonera bheke achida kuvashaudha futi vadonha paconference call achida kuvashaudha ivanga vaedwa iya edwa mushurugu nemusikana anomaona akavateverera kwai ndazongoblokawo ndikati izvo kuzvondotuka vakangotsisimenika apa pamwana uya kana 2 days aripo paka anofa anofirapo ndatoofa kutoti ndototumira mari izvozvi kuti mwana uya abve panzvimbo saka munoona kuti vane basa hombe rakakurisa vane basa hombe rakakurisa ini dzimwenguva dzachi ndichinonezo handidzigoni but she always takes her time mufunge ndofunga izvozvi right now vamapatients epano padiaries avari kudzira nawo kuseri handitimaona kuda vane anosvika kuma 2025 anomaona 2025 mapatients avanenge achiti akabva epano ekuti vanofonera simeli havazvizivi kuti ndoti kudii ndongovabata unoti huyai handimaona munhu uyo indodropa handimaona saka vedu isisi usiwinika mwari varamba achikuitirai zvakanaka mwe wenyu wamuinawoka wakakurisa ini handitougoniwo handiti vanoda kungoappreciatewawo guys for taking itamena nemhuri yake munhu you know things like that so ndinotenda hangu nepasi pakadzika pemwoyo wangu ndinokutendai rambai makadaro so musatifamba makatakura mitoro iyi mukati memwoyo yenyu uyai mushiye nemakazinzi makazinzi okupa